Hello, vanhu. Hello, hello. Hello, guys. Hello. Nolita ruvinga eta. Guys, mundiregererawo kudya vedu we. Nzara. Ndapinda mumba ndawana nzara, ndakabayiwa nenzara. Ndiri muna ndoda kujimu guys. Saka ndikangorega kudya breakfast ndendabayiwa neshara singaiti. Saka pandadzoka kujimu ndanga ndikageza ndikabuda ndikamanya kumapurasi kana ndaenda. Hakudzoka. Handidzoka kudai so ndo breakfast ndo lunch ndabayiwa. Saka pabva paita CEO weGrup kubva nezuro manheru vachindinetsa nenyaya yavo. But nezuro manje ndakaneta ndaibva kuchechi. Saka vandisira futi vafona futi vakati simedi ndikati alright. Chandei. Ndokufonera rudo. Ndokufonera mbomira mbobuilder viewership. Ndibva ndangoti rega ndiuye. Kwai muri kuledula chingwa. Hanzi if this is about great. No, great ndikuda kutotaurawo pfungwa dzangu. Ndandagara ndichida kuzara pfungwa dzangu but not nhasi. Asi semunhu asiri kukwanisa kuzoita live manheru. Ndo chingozoibatanidza kana avapedza yavo. Imi guys body yangu inoshanda mazvona nchisweta guys. Regai ndizvidlire. Kwai muri ndikula chingwa ini. Chingwa ichi. Kula chingwa nenyama. Jesina unobva uchiwanzira kwakuti mutunizibonda nzara apa ndakudya ndandangobuda ndikudya chingwa nenyama not chips. Madiwepi guys itai mukangoita 400 ndobva ndamuunza tinzwe nyaya yadai kunetsai. Alright, take 400 guys. Tingotanga sezvokuri masikati. Thank you Lucinda. Happy Valentine's Day my love. How are you mamoyo? Kuri sei koko. Guys, no wazvara sei kuna ndosi kune chicken dzakachipa kuta chicken kwendi chips zviri kuita 40 rand. Kuti ndatenga. Kota chicken and chips kuna ndosi ko 40 rand. Huri pa special nhasi. Ndontenga alango order. Koni mandishona sure here. Nchampasta rangu kana zvaro. Thank you mningi wangu Memzi. Happy Valentine's Day. Kuri sei. Taura inga chipatani. Chirega ndimuudze. Mene ndichimuudza. Hello. Hey, what is say? SIS MELLY. Hey, tiri boy su. Hey, chiko chiri kunetsa chichanetsa mastreet umu. Tiri boy, ndiri kuona kuti ungoshungurudzika nenyaya iyi. Zviri kumbofamba sei? Okay. Hello. Yes, Tracy. Ndukunzwa. Tsana taurako. Okay. So SIS MELLY. Yangu. I will just say my name is Rudo. I am the owner of Hot Seat Empire. So for a lot of people, vasingaziye kuti Hot Seat ichi. Hot Seat is a platform that I created for dialogue. So per WhatsApp, we have 1,500 groups. On Facebook, on Instagram, we have many handles. But in total, we have about 600,000 people in total in those groups. Per WhatsApp alone, near about 450,000. So per weekend,
pakabuda nyaya yekuti pane munhu akaita there was a trend posted by Julie Asikana and other social media influencers that pane munhu akaita argument in a hot seat confessions group, and they eventually went on to being murdered by somebody Grup medu. This is false and completely absurd. Mira Rudo, urukuti mugrup menyu makabuda munhu akataura nyaya yekuti kune munhu akaurayiwa. Sisi Melly, nyaya iyi yakabuda on social media did not even come out on hot seat. Sisi Melly, nyaya yakabuda, the person quoted hot seat confessions. Hot seat confessions on WhatsApp, we had 250 groups alone. Munakangonyora kuti hot seat confessions. Saka, this group was not even in any of them. Nyaya yakabuda on another group that's not even in hot seat. And then obvious, because you know we have a large following, somebody posted it onto our platform, and then my socialites baka hakira nyaya. Okay? And for me, this is a problem, because it's a problem we have. People believe fake news wasna kana evidence. And I'm not happy, Sisi Melly. I'm even angry with Julie Asikana. That deranged face and Obuda Achita nonsense. I'm so pissed off at her because I did not know. Julie Asikana ndiye akaposta here. Julie Asikana, that person, she posted on her page. Ndika inbox one my personal assistant, okay, and first and told me, "Kuti, this look at this." Ndikaenda ipapo, and I commented on her page. I inboxed and Julie, why do you post things without evidence? Julie messaged me, inboxed me, and I took a screenshot and I will send it to you. Julie akati, "Futeke, I have 100,000 more views than you. Who are you? You are a nobody." I said, even if I'm a nobody, I said, okay, akandi bloka. And then akatanga ku post a picture of the South African woman who was allegedly murdered. Right? And she was claiming kuti it was hot seat. Akanyara because akawona the comments. And I saw her comments on the page. Kuti Julie never gets more than 100 comments on her page. But nyaya yangu ye hot seat yakapa more than 200 comments on her Dizzy page. If she's the clown, it's mama somewhere else, bro. I was so disappointed with her, Sisi Melly. I'm so angry at her. Because just because you use that stupid filter. You this weekend, Sisi Melly, I've been stalking you and you know this. For a lot of people, they don't. For many Zimbabweans, there are many testimonies. We have people. We have 78 departments. We have Hot Seat Foundation. One was not school fees. One was disabled. One was mental illness. Those people who are drug addicted. Those people who have confessions. Many platforms. Okay? Hot Seat Confessions is just one group of 78. Okay? So I confronted Julie because she has a large following. She has 120,000 people. And when I confronted her, Julie, how do you post evidence? Because this affects this weekend alone. I calculated about 500 people left our groups. We have 450,000 people, so maybe about 450. We strictly monitor the groups because of Julie's irresponsible post. And she is so arrogant. I never thought that clown of a face, that fool, could even have that impact. And then, you know what? A lot of people in Qatar is a chat yacho Sisi Melly. Munoona kuti vanhu manga vachitomuudza kuti ndezvekunyepa. This is a South African woman, auntie. But here Julie,
Nokubhaiza kwake, she will just remove the picture of that lady and not the comment. Queen Hakiros, Julie, Queen Hakiros, uno Hakira kausna kusquera. You do not know what I am doing to build hot seat. She does not even know, okay? And then she tells me because I'm a nobody, because she has 100,000 of views, because she thinks she's important. Because she gives us her stupid ass, like, Uncle Sis Melika, I'm so sorry. I'm very upset with her. Because it's affecting my group members. It's affecting people's lives. Okay. She thinks she just posted something. And when I confronted her, she came to me saying, oh, I'm bigger than you. Yes, I'm a nobody, girl. So if I'm a nobody, doesn't mean I have no voice. To you, I'm a nobody. To someone else, I'm somebody. Okay. Saka nyaya iyi yakakuaffecta papi zvinhu zvanyogwa kumastreet eFacebook. Sis Melly, the story is a false story. Hot Seat is a brand. Hot Seat Empire is a brand that has taken 2 years to build. Okay. And the reason why it affects me, because she quoted a story Isinama effect. Pakanzi, Hot Seat Confessions. I know the story is false. I sent you a message, Sisimele Ndikakuti, Sisimele. Let me just tell you, audience, I'm sure whether people are shouting at me or not, it's okay. Isusu pa Hot Seat. Tine a Hot Seat Foundation. Vano fambira, like, for example, if an admin akafa or one of our admins or families, there's a committee that moves vanoenda kunobata maoko vanopa Maria Chemo. So that team, we said, your sister, you're saying this person died. Akafa kupi, tipema details, which group, which admin, and which one? Apana akabuda forward. This is a malicious attack on Hot, and it affects me because we are helping a lot of people. A lot of people are weak and are affected. And I wanted to come to if it's you. Sisi Melly, our favorite. Right now, Sisi Melly is my sister. She can tell me out and say, don't do rubbish. Budai Pachena, if it was you, Agatumira, that post, Yokuti, my sister, that nonsense, that bomber-clad post. If it's you, come out forward. I'm willing. I myself will turn myself in to the police, the owner of Hot Seat. Though you are the one who's saying, Kuti sister wako aka. Right, mbamira munhu apedze kudya, mbamira mai munhu apedze kunedzera ini chidyawo nchipedzawo ndikuzotaurawo. Iyi foni yake yakuti reconnect. Regai ambopedza kutaura ini chidyawo ndozopindurawo kana apedza kuningirira. Kana apedza kutaura. Ndimboonesa vanhu vane mabrand ave enyika eFacebook. Tikuonesana. Kuti ndikadlawo kunge sasenga mabhonzo gaizika ini handingati ndadlawo huko. Waende bizvo. Nyasaka tomboitaura munhu akuinda. Nawe ndodzoka. Mirai tivabatsire mamwe ma-CEO emamwe mapage. Let us help them. Regai tivabatsire. Regai tivabatsire. Chidaira foni kana iyi musikana. Zvafamba sei? Kama muone vanouya vega vanouya vachindifonera. Hands top too late. Saka ndoita seko ndochinja. Manje ukotora nezuva wesuku.
manje ndosara ndichitaura nemiyainda yakungori iri kunetsai hachadairi kandimuti kobheki nokuti ndiye unoda kuti abatsigwe. Maybe havasi kuziva kuti social media inonyatsoshanda sei. Miraitirira dzoke Julius Kana hanzi wakaposta ukatuka vanhu kuti ndine huge following than you me who are you I am well known inini hanzi wakanyora zvinhu zvokunyepa wakati hanzi vanhu vabuda mumagrupu edu nekuda kwezvawakanyora zvisina mafacts saka sindakauya kuinbox ukandituka Julius Kana. Nai Julius Kana mningina unotukireiko wamwanenge auya kuinbox iwe unotukireiko wamwanenge auya kuinbox nai Julie. But on the other hand message yacho iringouti yatika ka1 on the other hand aida kubatsira mwana kuti anzisoti social media inoshanda sei vakomana anzizive kuti social media inoshanda sei nokuti chinoitika guys ndechekudai oka pasocial media chinhu chinenge chatopostwa you cannot control guys ndochokwadi chiripo you can't control. Yes, as much as tichida kuti tizame kuti nyaya dzinobuda ngadzibude dzine mafacts but it's not happening like that. It's not always the case. It's not. Honai kuti nyaya yagiri nyaya yaGreatman nesuro yakatanga yabuda kupage kuma newspaper not kuma Facebook social media ichitotaura kuti tiyo wakaba nyaya yakuzoexplainwa papaya tutozona kuti aiwa zvisirizvo hanimaona but vabudisa here rimwe newspaper nhasi to clarify kuti aiwa nyaya yatakabudisa zora nezuro yanga asina kuba nyaya yakazotaurwa vabudisa here havana hatimazviona havana saka ndo zvinonetsa izvozvo social media guys. A lot of things have been said about vanhu vakasiyana about me especially. Let me talk about myself, about me, and 97% of the things that are being said about me they are very untrue, but I cannot go on chingozvidefenda guys. Ndo zvinonetsa kana kuti ndine chingogwa nevanhu vanenge vanyora kumapage kuti manyora chakazodai it's not true. Yes, of course ivo vanhu vanoposta vanhu vakuunderstandawo zvimwe zvinhu kuti zvinhu zvakadai so zvinenge zviri damaging but guys kuti ndibude ndenda pane rimwe page apa ndosvika ndoti veduwe manditi ndiri hure handisi hure veduwe makanditi ndakauraya munhu handina mboraya munhu veduwe ndazodai zvino ndiudzeiwo ungazvipedze haungazvipedzi handingazvipedzi nokuti zvazvinoita ndezvokuti ndichaenda kune page irika ndonetsana nemwe page irika zvinoita ndofuti kune rimwe page woendazve kuya wonetsana futi zvenavo wobvazve woendapo woitirazve live avo guys manje kwai matura ine topi yenyu zvondoise piko topi iyi naijesu wangu ndodiko netopi iyi ndodiko netopi hanimaona saka panonetsa tinotonyoka zvakatosiyana maimwa guys ini mezoziva nyaya dzangu dzakawandisa dzandichingopiwa every day ndopiwa hobho woramba chingozviclarify kuti handisirini panotinetsei ipapo handika panotinetsei kozoita zvakare isusuwo vacho tinoposta false information iyo tichaitaura yedu Providence Day but yakatooma nokuti haitangiri haisi kumagrupu chete itori even kwa dudzirai hondo tiri kutsvaga iwe iri nekumabloga mapeji makuru chaichaiwo. Kana kuti mirai ndishifte ndibve pano mirai ndibve ndipinde muridhaki muno munofunga muri kuteya nenyaya yekuti light mirai ndinde kuridhaki kustadi mirai apa kana ndakagara ndichidlapo apa ndandichidla ndigere ndigai ndinde kuku tione kuti kwauri kufona pafoni iyi kwakanaka moroi yaboi muri sei ndiri raitini boy saka wadzoka kukomplaina futi ko iko zvino haisati yakuona here chidzokera utarisa kugondiudza kuti uchiri kuita ikanzaita ndichinje ndipfeke chiri dhaki. Zvaita here guys kana kuti still zvaita here guys ndo zvichiri ichi yakaflasha here yakateya here hanzi zvabho alright saka light kwanandiri ndoda gari chinoita right saka vanhu vemanhingikiri
vanhu nesuwo vanhu vemapage handiti dzimwe nyaya aino kuti sometimes zvinoitika kuti ndinogona ngotorawo nyaya handitika yanendisina yandangoonawo ichipostwa kana kuti kwaDr Mtisuko ndongoona nyaya ikoko ndobva ndango hello zvaita alright sharp tidzokera kuna vamwe anti mazviona saka chinoitika ndechekuti ngativewo very cautious nezvinhu zvatinoposta guys because zvinachona zvinogona kudamaja vanhu hanimaona ngatiposte izvo zvinenge zvine ma-V11 guys because we can also destroy people hanimaona tichiti pobuda nyaya inenge ichiendera isiriyo handiti kubva kumapeji uko mapeji makuru kuvana simselebhuku handika munomboposta dzimwe nyaya dzekudzisina mafacts but mafacts anozouya paleta mafacts auya paleta hamuchadzokeri kunorectifya kana tanyora zvinhu zviri wrong guys how about kana tapiwa information iri wrong chokwadi chikazobuda we come back there's nothing wrong with that we go back and write kuti no guys corrections papaya pakabuda nyaya yakati nyaya haisiriyo chokwadi tazochiwana nyaya yakamira yakadai handizvo here nokuti chokwadi sometimes zvinodestroya reputation dzavamwe vanhu hanimaona zvinodestroya reputation dzavamwe vanhu zvokungoposta izvi kana nyaya yangobuda understand Dr. Mutisi but sometimes zvinhu zvatinonyora we have to vanhu vemablog ava nemapeji nechichi we have to be very careful zvesure because in the name of kuti tiri kudaroka tozokanganisa vanhu vakawanda inangu handizizvo kuti kwaicigotcity kwacho vanoposta fake stories too saka iye ari kupopotei handizivi hangu macorrections nganodiwa guys idzo nyaya dzekumhanyira kuposta tisina uyu tinokanganisa vanhu zveshuwa mopedza moti kwa vanhu vari kudestroya vanhu zvimwe zvacho nemiwo muri kudestroya vanhu nemiwo because you always hapana nyaya yekusira chimbonongedzana tikwanzi ningakaputsa dzimba dzevanhu ningakaparadza vanhu imimi youare doing the same muri kutoparadza vanhu nanhasi zviri wese because youare taking nyaya dzisina ma-V11 mongoposta you are destroying even more ngatisenei nazvo vedu kana takanda nyaya idzi kaidzi ngatiningirirei ngatizive kuti nyaya dzine mafacts onai kwanzi vanhu vakukanganisika kune munhu kunzi wakafa haminoti nyaya ini nyacho handisina nyatsokuipiwa ndangopiwa ingakanda but ndinyatsokuona handizivi nokuti tinomhanya negospel rokunyepa munoziva zvazvinoita guys mirai ndikudzei kuti munyatsonzwisisa hanimaona regai ndinyatsokudzai zvazvinoita hanimaona kwanisana havasiyani nenyaya dzevanhu blame because inenge iri content yavo inenge itori content yepeji ravo saka kusiyana nenyaya dzevanhu peji racho rinenge zvangofanira kuti rivharwe handimazviona zvinoitika ndezvekudai inini ndinenge ndine muvengi wangu naDr. Mtisuchu naDr. Mtisi naDr. Fungai Mtisi hationani tiri maenemies ekupedzisira handimaona moza zvinoita vanhu kusocial media guys takatomakana nyaya dzamunenge musingazivi mimi Dr. Mtisi kana tini now just go and create a ghost account yandika nekuwachisa Dr. Mtisi ndobva ndatotaka kuposta zvandoda kuti upi uya akatorambwa zihure neria akavatana ninga kadai so inini ndiri kuziva kuti zvinhu zvekunyepa ndiri kunyora neghost account ndiri kulikisa anditi ndapedza kulikisa kudaroka kune vanotobhilivha vachazvitora vataka kumhanya nazvo hani mukuandasenda ndo maspread anoita negativity iwayo kune achazvitora otofamba wakufona ndofunga adzoka network hello ingoti connecting ingoti connecting phone yake kusawipa papa hanimaona kune anotozvitora kumhanya nazvo ndozvazvinoita guys wotona munhu akutosangana newe mangwana muchititika makutokona nawo nezvimwe zvinhu ka akutoya kuzokutuka zvinhu zvaunoziva nezvekunyepa zvakambotaurwa neumwe munhu ukomene tichiwachisana otouya nazvo kuzokutuka kuti futiseke iwe ndose wakazodai apa hapana nyaya yakadaro yakaitika zvinhu zvekunyepa taitowachisana muri kuona so ipapa paka hallo foni yake inonetsawo kugermany igermany kai germany inonetsa mafoni kudai hello hallo zvonetsa saka guys people on Facebook musangobhilivha zvinhu zvese zvamunoona zvamunoverenga mastitum don't go around believing zvamunoverenga mastiti guys mukazonyatsonzwa chokwadi you be shocked imi mafamba muchivenga kune vanhu vanohotspota handika vanohotspota ruvengo rwanitinarwo towadzi Fungai Mutisi ndakutohotspota kuti mese mumuvenge ndigotara zvandinoda chinyora ndigonyora negativity guys inospreada kudarika chinhu chakanaka kuita kunge moto handimaona vanhu votofamba
ndatofa nazvo matahotspota makutoti uyu anongondishota uyu uyu anondibhowa uyu anongondimara ripiko huri rotaura chiko iri rinodzidzisa chiiri ini ndakatanga nenyaya nechitosekerera ndirichizati ndezvekunyepa kuna zvinhu zvakadaro but matofamba nebhora kuti matomhanya mutofamba negospel rekunyepa gospel roruvengo matohakira muruvengo kana muri tiri kutonotsvira ruvengo rwokuti ndovenga fungai uyu nemi makutonotsva neni because hapana nyaya imahakira makutofamba muchivenga munhu guys venga munhu akakuitira chinhu chakaipa andika venga munhu akakukanganisira iwewe musavenge munhu nekuda kuti wanzwa kuti ninge akaipa iwe hanambokuipira haana chakambokuitira chakashata handiti wakutofamba uchiti ninge akaipa nekuti wanzwa umwe munhu akinyora kuti upi ndomunhu akamumakaya ndomuvenga akaipa wakutofamba uchitoti munhu ninge akaipa it's wrong munhu ngakuitira zvakaipa iwe ugotaura kuti inini akandiitira zvakati handika ndosaka ndakamumaka inini akandiitira zvakati handiti maona ngatirege kungohakira pafeafea foni dzavo dzonetsa idza dzisikuita igermany kana kuti iscotland aina handizivini mbona kuti namba iyi ichiiba chandoza nechekuti out of kudiaspora ikoko ndaitoni plus 33 inamba ikupi plus 33 plus 33 ndeyekupi noti namba ikupi inzwa uyo munin'ina wangu kumataurapo hanzi I used to hate Melly because shamwari yangu anga singamufariri saka neni ndanga ndisingasamufaririwo so but ndakazoona kuti she's not bad handiti munozviona handiti mazviona ka zvandiri kutaura mazviona ka iwe ndambodzikwa chakaipa neni iyo shamwari yako kada kutoibvunza friend yako if you want to ask zveshuwa kuti akambokuita sei anogona kusakuudza kuti ndakaita akakaitirwa sei kuti ndakamuona achiitwa akataura kwanzi anodai kwanzi anodai ndosaka ndakamumaka but iye hazvizivi akangonzwa handiona kwanzi otomumakawo it's wrong guys it's very wrong venga munhu akuitira chinhu kwete kuvenga actually dislike munhu akuitira chinhu iwe personally kuti unotouya utaura kuti asikuti saka hameno plus 33 kuti ndekupi hameno ku 33 kuti ndekupi exactly DQ ndozvandiri kutaura inini ndendine grudge newe ndakutorecruita vanhu kuti vati upi DQ people upi kouya zvikazodai I start saying a lot of things so that vanhu vese vandoseka navo vakuvenge iwewe munozati kune vamwe vanhu vasingatofariri kuti vanhu vaunotaura navo iwewe handika vataure kati vanhu vanotaura naye vataure nevamwe vanhu for instance inini ndotaura nevanhu vangu ndotogwadziwa ndikaona vanhu vandotaura navo inini vachitaura nemunhu andisingafariri kune vanhu vakadaro pafacebook mugane makazviziva even masocialites akadaro ariko masocialites akadaro ariko ani mazvona hanzi france saka ikoko ndiko kwaari kufrance kwacho ikoko ani maona ariko vanhu vakadaro masocialites kuti ndakuona uri kupeji kwaMelly ina handitauri naMelly I don't like Melly wanga utsvageko automaka munhu it's wrong munhu anenge aine foni yake nedheti rake nebatira kwaanoda panguva yaanoda handiti kana apedza vanhu varipo loyal paentertainment yavo animona vari loyal to their entertainment noti zvemahumbwe matakana naya zvinhu zvevana izvi munhu anoda kwaanoda panguva yaanoda andimazviwisisa saka regai ngatirege kuhotspotiswa ruvengo nevanhu usina chako kaitigwa nemunhu nokuda kuti kune munhu arifamba achitaura saka uyu mwana wefrance yacho yanetsa kuti auye pano ndachimudzawo kuti social media inofamba sei ndachimudzawo social media zvino zviri kunetsa kuti apinde ndimutsanangurire kuti social media zvinofamba sei hanimona but zvisinei wariga kuuya embrace sure utonzwa ndakona uri kwaMelly iwe handika unomuwirirana pakuti china Melly handimufariri usainde kwangoenda kosi don't talk to me kuna vanhu vakatodaro vanotodaro ndikudzei kutodaro hanimona kutodaro handimazvona saka it's very wrong munhu ngangoenda kwaanoda hanimona faita mabhetuzi wako wega usada kurecruita vanhu kuti vave vanhu ndo zviri mumagrupu nemapeji umu mukanyogwa munhu handika comment yekutenge kangotaura kuti kupiko ipi imbwa uyu ibenzi uyu handika macomments anotevera papo muchaona anotedzera comment yatanga yoyo upiko ibenziri upi benziri benziri munomuziva hamumuzivi kasi mukuti ibenzi mamuonepi kuti ibenzi mamuonepi zvakaoma saka guys uya haasi kuuya regai chinde kunyaya yaGreatman inoda kupawo 2 cents dzangu guys panyaya yaGreatman yasureya and nyaya yaGreatman yaya anditi ndoda kupawo pfungwa dzangu guys
nyaya takaiona handitika tikaihwisisa chaizvo takanyatsa kuihwisisa nyaya ichitaurwa kunonzi kupiko yakataurwa kwagurundoro handiti akataura handitika akataurawo side of the story wo vese takanzwa side ratiyo tikawasaidira mukadzi wachona tikazonzwa iye greatman akutaura kupeji kwake matauriro aaiita handiti right but ini guys ndoda kutaura hangu pekutanga inini on this one ndikuyawo nedifferent angle because nyaya iyi ndandichinyatsa kuifungisisa kubva nesuro manheru ndandichinyatsa kuifungisisa antimaona ndandichinyatsa kuifungisisa nyaya ishi guys saka greatman nenyaya yekuti tichazoendawo kumaeras akewo agreatman akaita but ini guys on this one ndoda kumbotaura ndichingorirekera both sides greatman guys nenyaya yekuti akacontribute kwamuchato muchato wake wanga uri wecharity wanga uri wemadonations saka haafangi kuita wesei pamuchato wake here guys do you know kuti munochata ka1 do you know kuti wedding unoita ka1 guys and that's why munhu wese achiti kana akuchata kuti I want to have my dream wedding because you only wed once for so many people and to so many people you only wed once saka kana ndaitigwa muchato wangu inini wedonation I'm not allowed to say anything chero ndikavikirwa bhutsu yakakonyamara side ndofa ungopfeka iye because ndezvedonation handinawo here sei asi kana let's be honest ndoda kubvunza wangu inini because from what I've heard vachitaura nesuro handiti mukadzi yaya wake agreatman akataura nyaya yekuti pakaita nyaya yewig yakauya handiti yanga isina kumira zvakanaka handika akati I'm not happy newig ishi because aizviziva kuti donation ika patita mumwe munhu naye achidonetawo saka anga siri happy nei dream wedding yake guys remember mamemories achacreatwa ipapo akatocreatwa nemaphotos mapictures mavideo chichi mamemories anenge achitodawo kuchengeta mamemories aya handimazviona kwaita nyaya yemadress hanzi vasikana vakaenda vakanoona madress emuchato vakasamafarira handiti havabvumidzwiwo here kuti madress aya hatimafariri kana zvizvo zvemudonation nokuti ndezvedonation hakuna here umwe anenge achigona kuzoofa madress anenge akati nake kudarika akanga aripo yellow mai mwana kufrance hakuna network tambai manotsvaga network tikozotaura hamuna network kufrance mbonotengai network mozodzoka totaura handimazviona kana ndisina mari saka zvinorota ndichati dream wedding here remember guys ka rudo foni yako haisi kupinda kunonzi kufrance kwenyu kwakuna network hakuna network I've been trying nanchikudaira pese uri kufona ndiri kudaira but aiite inongoti connecting hello Hi, Sis Melly. Sorry, I don't know what's. I've been trying to call you. I'm not right. Meno zvizvi zvakati tongati kuda mapirirwa nedata kufrance kuti kati kori rinopera wei data To me, I even thought kuti ndomhepo dziyaziya ndomhepo dzasimuka dziya. Okay, saka nyaya yedu ida kutaura newende kuda nyaya yako ndainzwa munin'ina ndoda kuti unyatsa kunzwisisa maitira zvinoita nezvekudai so Sis Melly, I am very angry at Julie Asikana. That clownish face. That face who pretends be people, because I approached her in sincerity and honesty. I said, Julie, did you post with evidence? Then she says to I have over 100,000 people who like my videos. I'm like, you don't even know who I am. Like, I'm so disappointed. People have been spreading lies about hot seat. People who are part of the hot seat group, similarly, anyone who is part of hot seat empire, I give you the permission to go into Sisimelly's inbox and give you experience. Vakabatsirwa uyai pano vaya vangasina kune vamwe vanhu vanyora mucomment section kune vanyora mucomment section hanzi kugrupu kwenyu komunogara muchipostawo nyaya dzekunyepa dzisina mav11 saka muri kupopotei Okay, which group is this? Because I think they're talking about the only group that they could be talking about is Hot Seat Cheaters on Live. And Hot Seat Cheaters is about a group that is posted by V11s about the person Ahurirwa, and they are not from V11s. So they don't have say. Sisimeli, this is what I'm saying to Zimbabweans, because you just we like drama, we like nonsense, we like things that bring a hype.
right now everyone is hyping on Greatman because they are kurira. Mangwana shichapera and it's on someone else. You don't even know, Kuti, that stuff you are sharing about hot seats, that label to you, it's nothing. But to someone, it's their whole world. It's everything to me. So to you, when it's also, we have a very famous page, the Hot Seat Cheaters Unlocked. It's got about 40,000 something followers. Per page iroro, it's just for vanhu vanofumura chigure, and we never post without evidence. And we have never been sued. Why? Because ati post evidence simele ati izvozvo. So that is the only page that this person could be talking about. But everything else, asikana, your face. I am disappointed in you, man. You are an enemy of progress, Julie. I'm so disappointed in you. I approached you and you inboxed me talking about you're so famous. I didn't know you were so arrogant. The whole of Zimbabwe. You're a fool. You're a stupid fool because you post things you know not of, and when approached, you tune people off. And then you say, then everyone in your inbox, in fact, everyone, and I saw everyone saying, this girl is South African, blah, blah, blah. What did you do? Waka visa the girl, because you saw you posted a stupid story, isn't it? But you left the post, you copied your hot seat, because your pride and your stupid ego. You're a fool, my friend. You're a fool. And I'm so pissed off at you because I used to just laugh at your stupid jokes. Now when I look at your face, when you put that stupid filter, I just think, Shiwa, your face shows your character. You're a deranged fool in your soul. When I look at your filter, this is what I see now of you. And I'm so disappointed in you. Because I approached you in humility. I approached you, Julie, Shakanaka, and I said, Julie, do you have evidence of what happened to you're older than me, I am not even Buya Kwauriwe. And you don't even know who I am, Sha. You're broke, bastard, and disgusted. Do you even know who I am, Shaman? Who are you, Julie? I'm so disappointed in you. And in Indonesia, I'm nothing. I'm a nobody, eh? So it means, if someone is a nobody, and if they ask you something, it means you need to shout them, get away. I have 100,000 more views per second compared to you. Tag. Rudo, wapedza here shungu dzako, wapedza here, because I think by now zaserera shungu dzako, anditika zaserera maitichinda panyaya chipedzi nayo. No, this is Melly. It's okay. It's okay. I know the story is over. It's okay. I know for a lot of people, maybe they don't understand. I'm just very disappointed. My point, the moral of the story is just that, please, my social lights, when you're posting ads, don't take advantage. There are some people who are not known. I'm not famous. but I'm not you. I'm a nobody. you do understand, right? Julie would come also achiti sisimere kana tindododa kutaura panga achindituka away pa andigoni kuramba noziya. Yes, actually. I know, I'm just saying kuti wauya anditika now you are no longer addressing your point as it is. You are now shouting at Julie. Do you know that Julie anogona kudzoka kuti right ndine page yangu asandidi ikoko ndoda panga achitaura papa mundu ndoda kutukawo ndotomuregawo ndototeererawo zvandikutoita kudai ndoda kundigarira I appreciate that, and I appreciate what Julie would say. All right. I would appreciate what Julie would say. But we know as a nation we're going through a lot. And as a nation, Julie, her jokes and stuff really help us out. As a nation, her jokes really help us out. So honestly, Julie, I never thought she was that kind of a character. I was really shocked and disappointed when I called you yesterday. I didn't even think that. I didn't even think I would need to call you. But I was so disappointed. I thought she would say, oh my gosh, okay, let me remove, I thought she would engage in dialogue. She did not. All right, no problem. She just started shouting me okay, from nowhere. on behalf of Julie,
she heard what she's going to listen to what you have said and what I said earlier on the time when you dropped, right? One thing that I did not say to you, so how many groups are you on Facebook, Rudo? Okay, on Facebook we have 15 groups. No, not your groups. Not your groups, other groups. On Facebook, maybe I have, maybe I follow like 5. I follow you. I follow, a few people on Facebook. Okay. But I'm not. But you don't have my group share. I see my page, my group. I don't follow. What I can say is I know okay. On right. Okay, fine. Online. Right. Wapindwa zvakanaka unoziva zvinenge zvichiitika mumastreet umu handiti iwe wakantarisa Julie chako unofunga kuti ndiri hureni kwai Julie Rudo unofunga kuti ndiri hureni ndinoenda kuno iwe inini wakantarisa iwe unofunga kuti ndiri hureni ndinoenda mustreet umu ndinouya mundipe mari chivati. This is why I am so grateful that you're my older sister and you have known me before this. You are not, and I know what people have said about you. This is why I came to you. Good. Don't write her, Julie. Good. Don't write her, Julie. Don't exactly. Good. Ndinoda kuzama kukuonesa andika kuti wati wewe unotoziva zvakawanda zvitika mastiti ndikakupa example yangu unowa kuti ndiri hura unotomudza uchinzi ndiri medhara ndakauraya vanhu unotomudza uchinzi ndiri muroi andika wanzwa zvo a lot andika and not one group, not one page. Kune vanhu vakasiyana siyana vachinyora zvavanenge vachida kwavanenge vachida. Do you think kuti ndikafaita ndichienda kwese kumapage ndichigwana vone magrupu wa watu 11 kuti manyorerei? Because remember, this social media, you cannot control what people says and what people writes. Because remember, on social media is Warudo. Per Facebook, we've got more than 2,000 pages, 2,000 groups, 2,000 pages. And it vese vakafuna wakanyora nyaya wani vese unoita sei uchafamba iro chiti wotuka uyu. Facebook people, they say what they want, they write zvakafanana newe chotikaona kuti nyaya watonyora iyi wabika beans wasina mabhodhoro tongoyatokudza muconversation kuti hai nyaya ndeyekunyepa, but kuti tizokuita come after you zvokudaro kuti wanyorera nyaya iyi ndeyekunyepa atina control, we don't have atina mapowers acho, because once something is out there people have the right to do whatever they want. Ndochanazivuka hapindiri pakadaro. For me, Sissy Melly, I understand and I respect everything you're saying. The only reason why I mentioned Julie was because, she has, as a social media individual, we must be responsible with our behavior. Okay. We must be responsible. We cannot just you put. To me, I'm speaking from experience because people in my group, Sissy Melly, were saying, because Julie Ajitaura, it must be truth. When Julie is talking, so are you saying Julie? I don't believe you on Facebook. You say no. I'm saying from my followers, I don't know about what's happening there. I'm just speaking from the people who have been writing. So I'm just saying that as social media influencers, yes, Isusu, we are nobodies, right? And we are nobodies. And Isusu, if we inboxed you, I inboxed you with such humility. I inboxed you, Ndagakwana, and I will send you, Sissy Melly, the screenshot. I inboxed you. I just asked you, Julie, the stuff you post, does it have evidence? I actually came to you with humility because I also have people who inbox me and saying, threatening and all these things. I never did that to her. And I was so shocked and I'm so disappointed in her. This person who pretends to have humility is so arrogant and is actually ridiculous. And I was shocked. I did not even know what to do. Ndagato Shama. Anyways, it's not even about me. I don't care. You can shout at me, Julie, but okay, watozvoona kakukwadza atokumirira hanzi atanga live atoti uya hanzi ari kuti uya kuno kutanga live. If I'm talking nonsense, why is she saying uya kuno? You see what I'm saying? Which means andipenge. Saka iwo chinzwaka Julie ashinzwa zvangoshitara zvese kuti hauna kufara and what not. So I think she will take a decision. Ndakatimbonzwa kuti kulai kwekari kutaura kuti then ndostandira at least iwo tara zvakazvipa munyika wako handiti. The allegations are serious. If someone died, munakafa, why did they not go kumapurisa? Say musina kuenda kumapurisa, kana munakafa, say vasina kuenda kumapurisa. Why did you not go to the police? Okay, hanzi Julie ati ari kuuya kana azouya panapa then uchakudana then mopedzerana. Hanzi ati ndikuya ipapo izvino ambochinja nyaya topic. Saka nachinga auya ndokudeidzai then kana mauya musatukane handika
iye oenda apa iwe enda apa mutaurira Sissy Melly, but you know, wait, first of all, before you hang up, Sissy Melly, I just want to say to everybody here, I'm not a junkie of social media, and I'm not looking for clout, because Julie says to me, Kuti, she has 120,000 followers. My friend, if you look at me carefully, if you Google me, Julie, I have over 560,000 people who know who I am. So I'm not looking for you, okay, Julie? I'm disappointed in you, and you address me like a clown. And now I just think you're the fool that you portray yourself to be. I'm so glad you show us that stupid face, because that's who you are. Rudo, zvakwana, it's enough. Chirega kuramba chituka Julie, it's enough. Wapedza shungu dzako anditi. Wapedza shungu. Chirega Julie wacho kana azouya motaurana zvakanaka nokuti mukatukana majapana chamusoza. I have one more thing to say to Julie. If when I approach, I'm asking the person awuya nenyaya yako iyoyo, ndikungokumbura kufunza. Just one thing, Sissy Melly. One, police report. Tiende kumapurisa. I can turn myself in. Police report. I can turn myself in. Two, which hot seat group are you talking about? We have 250 alone of confessions. Which number? Which admin number is it? Different number, Zacho. Give me information. Give me the details. Okay? Give me the details, and we'll take it from there. Thank you, Sissy Melly, for your time. All right, thank you so much. All right, sharp. Yep. Pakaipa, right. Toti vanga vachida kubudisa zviri pamwoyo pavo vabudisa. Hende kunyaya yedu yaGreatman. Right. Ande kunyaya yedu yaGreatman. Ataura panapa because ari kuti akablokwa naJulie. Ari kuti Julie akamubloka. Right. Saka guys, hande kunyaya yaGreatman, nyaya iripo ndeyekudai sinashara kuti saka kana uri murombo usina mari, guys, haunawo here sei pazvinhu zvako zvaunenge uchida kuita. Nokuti mandidonetera guys mari yefuneral panapa ndafigwa ini. Mandibisira mari yefuneral andika kuti chiitai zvakati muvige munhu. Handichisinawo here sei sakofinira munenge mangoya naro ndoro rinongobvuma. Handigoni kutaura kuti aiwa guys pane iri madi kutorawo iri. Handinawo here sei. Nokuti wachekutanga chamubva kuziva guys ndechekudai so Greatman handika kutaura kwaita aka-approachwa naTiyo. So ndikutaura Tiyo because Tiyo ari pano padiaries. Tiyo mudiaries ari pano padiaries. Handimaona Tiyo events ndio yaka-approacha Julie. Anzani yeshwiwa kwa Julie. Tiyo ndiye aka-approacha Greatman. Handiti akatuda kuitira wedding. So kuti akamboita wedding before yasnikiwe. Handitika akaapproacha ndoda kuitira wedding. A-approachwa uya anakuenda kunokumbira kuti ndokumbira kuita wedding. Vakamu-approacha tokumbira kuti da kuibasira kuite wedding. Semunhu ozati akachita manje. Handiti mauya mandu approacha imimi makusisa mafans and everything. Saka ina ndinawo here sei muzvinhu izvi nokuti ndimi mati approacha ndina kuuya kwamuri. Imi ndimi mauya kwandiri. Mukadzi acho kuti handida kufarira bhutsu dzanga dzauya. Hatina kudziona hedu bhutsu kuti ibhutsu ripi. Andimazviona. Asi mukadzi akati handina kufarira bhutsu dzakanga avigigwa. Handimaona. Pakati nyaya yemadrezi futizve. Guys, zvakafanana nokuti kana pakaitirwa madrezi akanzi madrezi pari kuuya madrezi. Handitika mandipa drezi nini. Handisi kurifarira. Saka ndifa kungoramba ndangobata chingoti drezi nokuti handikwanisa kuzoti but guys maitenyu matengera drezi but ini drezi randichinyatsarifila. Handibvumizwi. Ina hangu ndofarira madrezi matengera pane chidrezi ini ndine chidumbu. Handimazviona. Saka ndikwanisa kuti ndipfeke drezi iri pane chidrezi ndoda hangu drezi rakati reflect. Handifaniri kufunga. Remember kuti guys kapa mafamilies amuri kuti mafamilies ndiye akapindira. Mafamilies haasi wakati toda kuna Greatman toda kushatisa. Tiyo ndiye akaenda wakati toda kuitira muchato. Mafamilies akasina kuzviprepare zvinhu zvakaoma kuZimbabwe. Mafamilies akasina kuzviprepare. Vanguudzwa kuti kune muchato uri kuitwa muchato nechi neBhakosa. But aiwa basi bhutsu ndokuratidza kutenga ona chinhu chekuti moda unditsira sikana. Kana pamwe muda nditira pamwe ndisina kana sendire usari saka ibhutsu ndozoiwa nepi. Let's be realistic pano asikana. Sure unoshaya confidence pamuchato wako unenge uchingofila somehow because wapfekedzwa dress rausingadi. Waitika zvinhu zvako usingafariri unenge uchingofila somehow kuti saka chii chiri kuitika panapa. Hanzi ebega izvi ndochusa aiwa ebega asiri yakaenda kunobega. Let's get it right there.
uya greatman did not go and beg. Akamingwa kunzida kuita muchato, he did not go and beg. Kana ade akaenda kunoti anyway kandibatsirei wontu kuda kuenda kunoita muchato antimona ndio paizonze bega ndio akaenda kunobega vanhu. Antimona akaita zvokuvingwa. Haana kuda nobega vakaita zvokumuvinga vakadai so. Iye akabva toona kuti maybe celebrity rekuZimbabwe semunhu anozikanwa hati pamwe ndo yanga iri bridge rangu kuti ndiyambukewo aizifunga kuti mamwe macelebrities acho yawo nezvipo mukeshi womupa. Munoona guys, ngativetaurai chokwadi guys. Handisi kuti chii ndamira kwese handi ndoda kumira pakati. Ndichaenda kusaidi raGreatman apa ndirimbotaura saidi ratiyo handika raGreatman ndichaenda kusaidi kwatiyo handi ndoda kubvunza guys. Unenge uri munhu anozikamwa uri celebrity yekuZimbabwe. Ndikutaura macelebrity yekuZimbabwe. Toti ndianiko? Ndopa example yaaniko? Toti ndimhosva. Ngaindipe mhosva mwana wangu ndiye wandanyanya kujera asingaiti pressure nazvo. Toti ndimhosva handiti kana kuti ndi evidence chihera uri kuda kuita muchato wake handiti obviously mhosva munomupa 10,000 likes mimi handiti akanda picture chete munomupa 12,000 likes. Guys, let's be honest, paita vanhu vamu approach toda kuchatisa mhosva aita musikana wake toda kuchatisa. Guys, pane pangatasira zvinhu zviri pasi kuti vanhu vanogona kusauya 10,000 likes munomupa guys tara chokwadi pfungwa dzemunhu dzotomudza kuti no pachauya vanhu handika anogona kutofana budget. Guys, reality of life unogona kutofana budget kuti mari ikauya ndikawana mari yangu yakadai sinogona kuda kutotenga moto yangu yakadai kana kunotenga stand yangu nanopesa kuvaka pakadai so handi mazviona because anenge achiziva kuti ndozikamwa nevanhu ende anenge achizikamwa zveshuwa handimaona chera panenge achita life pake handika munenge makaungana chera we love you chera we love you handiti oti ndakuita wedding yangu pano apa nhasi handiti hapana pakati kwai vanhu havandipi anenge achitasira kuti no mafans angu vanhu vangu vaiva ndosura ndinavo vaiva handika vachatondipa vanotipawo something otobudgeta before kanga ndika penyu vazhinji guys muchibudgeta imi musati mabata zvinhu mumaoko ngativei chokwadi vangani muchanonetsa kuronga but haana kuapproacha munhu guys. Ngativei realistic guys, muchato unonetsa kuronga is true but akaapproacha haana kuti ndimbatsira kuita muchato haana kuapproacha munhu akaapproachiwa ndiye haana kuapproacha munhu. Muchato unonetsa kuronga is true but akaapproacha ani ngatitangire ipapo hanzi ofa ikaona kuti yes or no. Mai maponga ivo munhu ngogara uchida kuchata simari pasina ofa yauya handingaramba here. Ngativei realistic. Ndagara zvekufuchata izvi ndiri kundozvidawo handina hangu zvitaura because handina hangu chauviri pekutangira pouya anouya hake onditi toda kukuitirai muchato ndingati no. Naye Ana Lewanika ndingati no. Ndagara ndiri kuda kuchata inini asi handizvitauri hangu kuti ndochita because handina pekutangira pekutangira handina. Poitawo guardian angel Gabriel yongouya from Norway nditiyo osvika kuti ndiniwe tafunga kuti achitoitira kwambo taita muchato wasinikiwe paya toda kuitira kwa muchato ruda kuchita here ndingarambe ngativei honest guys ndingarambe here. Mai maponga muri kundiwisa heremi ndati vanhu akabva kurora manje munhu ushu handiti pamwe pfungwa yemuchato yaitovepo but chauviri machangura panga pasina. Poita mai maponga vanouya kwandiri voti ndoda kuchatisa munin'ina unoda here ndingarambe here. Ini zvipfungwa dzangu zvagara zvirimo handina hangu zvitaura pafacebook but pfungwa dzangu zvadzagara zvagara zviripo ndingarambe here. Ndingarambe. Let's be realistic guys, let's not be clouded by our judgments nokuti akataura mashoko asina kunaka nezuro tichasvika kunyaya yemashoko ake akataura nezuro pai handimaona. But Kathy V sevanhu venyama isusu sevanhu venyama uwo unongoziva sevanhu venyama on this one handitika kakawanda uchitobudgetira mari usati wabata iwe just because ndakakupromisa kuti ndichakubhadhara chikwete chako pera kwemwedzi unofanira kutobhadgeta kuti vakandipa simeni vakandipa mari yangu iyi ndoda kuti danobhadhara school fees yemwana usati waibata mboko ndikunyepa here. I'm talking about facts of life ndikunyepa here. Vangani vedu vanobhadgetira zvinhu mari musati maibata nekuti wakapromiswa kuti ndoda kukupa mari yako musi wakati wotofanira kubhadgeta. Saka pane iyi nyaya iyi guys ini ndikutaura kuti GreatMan
kana munhu anga asina kufara nemuchato handika iye tiyo aifanwa kuita compromise no matter ndiye anga ari muridzi weevent planner akanga achimhanyira kuti ainde kuno achiita marun arounds paground achinotsvaga mafans ukune kumadonation nekupi handi because people cannot say no handi munoziva panenge pachinzi pane vanhu vadochetawo vadisabled havasi kushanda havasi kudai handika vanotopindira handi aifanwa kuti opawo uyu oitawo sei vachionesana handika opo oitawo sei handiona achionesana kuti aiwa abhusa ada kudzifarira allright hauna kudzifarira bhutu saka wafarira chi andafarira dzakadai zvoita anditi tichidaro right 2 toenda panyaya yatiyo events panyaya yaGreatman. Greatman is an grateful somebody. Greatman, you are not grateful at all, and then you will never be a Greatman. Kana une kaunu kauna kwaka haditi tiyo andika anogona kuva kaitawo mistakes kuti kuda kuti mugare pasi muwisane pakuti ichi wachifarira anachifarira andika, but the effort and the time and all the runarounds that he did achizama kuti mchato wako umire, at least the least that you can say is thank you. Not kuti hanzi izvo waitora mari wakahoisa vanhu wakahuta mchato wakazodai andika, you were showing ungratefulness zvachose. Ndozvo zvinonzi hanzi izvo kurera mugane pekamangwana nofuma yokuruma, because wakaruma munhu anga achimhanya munhu ane kambani yake, of course in the process aizvimaketa waimaketa kambani yake munhu ane kambani yake, and iwewo Greatman zvibvunza kuti pakaita kuti wasinikiwe before hatina kuona drama rose iri, hatina kuona drama rose iri kuti wasinikiwe wakatonakidza, and iwe wako waita drama mchato. Saka tiyo ane problem here apa, tiyo ane problem here apa. Wakakanganisa ushore munhu akakubatsira, munhu akasacrifice time yake, iye chaingoda kuita kumaketa page rake retiyo events iri, because I still remember tiyo akatomboda approach inini, tiyo ari pano akatomboda approach inini achisimendera kuti mundipushewo panyaya yake ma events chichiyoyi. Hanimona ndikamuti unoza ndikawana time ka iwewe nemamwe maartists akati wandi ari kukumbira kupushwa ndichaita time kuti ndimbokupushai, handiti zvizvo zvandotozita ndotaura naye WhatsApp. Hanimona so tiyo akasacrifice and time yake and everything handika hana chakawana kana asina chakawana hana uchanenge akawana, akazama kuti aite mchato wako zvifaye zviite. Handiti chiripo chekuti iwe Greatman you were expecting mari kubva kune mamwe maceleb akanga aripo, semunhu anozikamwa, semunhu waceleb, handiti semunhu akapiwa uche nenyaradzo, wakanga uchifunga kuti iyo nyaradzo pachayo zvakare ichauya yobisa cheki kana kuti 20,000 ndozvo zvanga zvirifunga, kana kuti 5,000 ndozvo zvangu wakafunga iwe, fuchi wakafunga wrong ipapo, ukafunga kuti maiti tivachauyawo vobisawo 5,000 yavo nokuti celeb, ukafunga kuti madam boss achauyawo vobisawo 2,000 yavo. Iwe unenge wakazvifananidza nezvakaitika paevent yamadam boss. Greatman wakaona event yamadam boss yavakaita yaya kuharare kuyakanga nemaminista vanaminista vachekaire, handiona ukazvifananidza kuti no iceleb neni ndiri celeb ndiyana chinhu chakadaro, mari dzakapiwa madam boss paya neni ndogona kungodzipiwawo. Indokufunga kwangu inini, of which you were wrong ipapo, you were wrong ipapo, you were wrong ipapo. Wakaimagine muvision mako ukatozviona, watenga mota hombe ukatozviona wabhadhara zvikwereti zvese zvawaive nazvo, ukazviona kwabuda $50,000 wakutobva mumba mebereko kwakutonova kana unogara mukadzi wako nasirivaziso kwamunenge iwe sirivaziso iwe ndikuya kwauri mukadzi wacho. Ndo zvakakanganisa zvese izvezvo. Muromo wako Greatman haugoni kutaura. Greatman etozati uri munhu anogara pauche, but hazvikupi right yekuti utaure pfocho kune vanhu vanenge vakubatsira. Hazvikupi right yekuti iwo mira ndivhurire uyu gedhe uya mwana wechikoro. Hauna kuti hanzi vanhu vaningire vanhu vauye kumuchato vanomangoza kuya nezvipo. Vamwe vanhu vakauya muchato wenyu, remember makangouita zvokuti vakaapproachwa vakabva makuita muchato. Hakuna munhu wamakanga akagadzirira kuti mumwedzi waDecember wazvita tichaita muchato kuti vanhu vagadzirire. Vamwe vanhu they just came to support.
isakusungirwa hatuna nyaya yako yekuzati ndasifa kurovana hauizivi ndasendegwa meseji ubva kuchikoro tofa kutorovana handisi kuda kuva zvaitika iko zvino ndichiri palife hati ndichiri palife kana ndapedza tichazorovana ndapedza palife reka ndimbopedza ida kunofanira kuchinja ndichigadzira kuzorovana kana tapedza right saka ndo zvimwe zvanga zviripo munhu akaimagina guys chokwadi chiripo chekuti handiziva kuti great mune makore mangani asi wakaimagina achiona zvakaitwa pamadhambosi pepa yakuti zviri kuitwa kwandiri nokuti uri celeb guys newo unenge uchitofunga kuti zvaitigwa ndingini zvanofanira kuti nditigwewo andimazviona muromo wako ifuti greatman ifuti chaichaiyo musi ucharohwa uri pauche ipapo ucharohwa mbama chaiyo uri pauche ndipo uchaona kuti vanhu havana tsitsi vanhu vane nhamo vanhu vane bitterness kunze uko izvizvi zviri kuitika munyika unorohwa mbama kwagara pauche ipo paya greatman muromo wako ita uchiudzora zvikupi right yekuti unotaura nevanhu zvaunoda just because wakagara pauche dzora muromo wako tii akakubatsira paigona napo and why did you take nyaya kwenda kumanikikiriwewo kumanewspaper wakamhanya kuenda kunewspaper saka newspaper yakupa here mapresents nezvipo wakaisa kunewspaper nezuro nyaya uye kusera nezuro wakamhanya kana kubudisa nyaya kumanewspaper ndiwo wakanolekisa nyaya kumanewspaper handiti saka newspaper rakasolva chii rakasolvei wakadi kutsvaga mumwe munhu akakutira intermediation kana maitita varipo atitinowira namaititi kana nyaradzo yacho wakaidedza yakadedza tiyo magara pasi kuofisi kwavamutaura nyika nyaya yenyu yogadzikwa zvaunobvunza kuti naitiyo apa ndakuisisa naitiyo apa ndakuisa wai wakamhanya kuenda kunoisa nyaya kumanewspaper iwe wakazvitarisa unofunga kuti newspaper irichirari chakupa mapresents vanhu vanongoverenga votokangama izvo zvitakatoverenga tikatokangama kuti kune nyaya takamboverenga munewspaper zvaungodarika semhepo ofuchi ukama chinhu chakanaka kuchengetedza you never know kuti mangwana unogona kuzoda help kuna tiyo yechii what you did was very wrong iwe greatman. It was very wrong. Very, very wrong. Iwe mukadzi waGreatman. Iwe uri munhu ari able-bodied. Hausi disabled. Handiti. Uri munhu ari wakagadzira kuti kune cheto wamuroda kuita wamuda kuronga. Kana mapiece job unoita mwanangu. Unoita mapiece job munin'ina. Uchaga mari yekuti atikana pakazoya wivya usingafariri unotenga wivya unoda unosungirira ka $50 kako paside. Handiti uruzati unecheto uri kuuya haungagari pasi kuti pweshe uone maoko ako maviri une makumbo unofamba unodini wongomirira kuti kwanzi nokuti zviri kudonetwa nevanhu nokuti donation ikandinoya nechandinawana chausingafariri iwe tisedi yakasiyana ini kwandinenge iri best but kwaurinenge isingafambi waidi wakasumukawo semunhu muchato wako 2 months before pamakaannounsa wakaita everyday uchimhanya kana kukumbira vakadzi macelebs anoziva ndido ndipewo mapiece job unofunga today wakanoaproacha madam boss kati madam boss ndinoda kufanira kugadzira muchato wangu ndipewo kana kapiece job kadidi yekufanira kuti ndiite mundipoka something vaikunyima vaitounderstanda kuti no kune munhu ane muchato regaiti chero pasina piece job iripo vaitokutsvakira kapiece job kutocreata kapiece job yekuti uite vakupe $50 iyoyo waidi wakaita kamukamari kako pasaidi kawanga unako kekuti ukwanisa kuti uzoti kana pakanzi bhutsa una kuifarira wobudisa mari yako enda kutuma munhu kufilima kuti unotenga bhutsa yauri kuda andimazviona so plus mari yako enda kunotora kuchimbazo uchinobhadhira kwate zvarai handimaona wakanga ukatembei waitembei unganotora mari woenda kunoudisa kwanhingikiri kwavatezvara mari uchitemba mari ise yausati wayanza kubata kana newo that was gullible of you waifaa utanga wamirira handitika ende inini hangu tara chokwadi chandikona nemiwo vanatezvara venyu tinoda kubata vanatezvara cho makakanganisa vanatezvara makakanganisa pakubva machaja 2.5 kune munhu amozira agara paulche makatochaja muchiti celebrity handitika kuchaja mari dzekuti 2.5 mcheto maitoti celebrity mari iyi inobuda imi vanatezvara vanhu vakuru vakaita semi vanhu vakuru vatochena misoro makati tipe 2.5 because makazviona nyika vanhu vachicontributa 2.5 muchiya muchipiwa ivi kana maida kuti vana kusunga ukama hwevana ukama hunosungwa itedition yes kuti ngavabvise something handika yekuti muchati chero $10 chero $20 yaingori mari yechirango kuti pasungwe ukama yechirango kwete 2.5 unoti unotenga Honda Fit ne2.5 kuti unoda kunotenga Honda Fit kako ne2.5 saka imimi hama
dzekwasilivasi so muri ndlire muri you are very greedy people, you are greedy people, you don't do that. Kana vana vakataura kuchata kusunganidza ukama handiti hakuna kunze nokuti iwo wakauya pana pakabvisa mari haina kupera iro vachibva wapedza kuna munhu akambopedza kurogwa vashoma vakapedza kurogwa panobvisa mari yesunganidza ukama zvoendirira mberi hati mazviona. Saka kuhama dzekumukadzi uku futi muri ndlirei 2.5 maiti inobudepi naimi kuzimbabwe 2.5 pamuchato maiti inobudepi. Saka ndiri kuti nini vanhu ava vakanga vakafananidza zvisiri izvo apa, vakafananidza eventi yamadam bosi neeventi nemuchato wavo, vakafananidza zvinhu zvisipo apa, ndozvo zvavakatoita, vakafananidza zvinhu zvisipo. Saka vehama next time musaita undlire imimi, undlire wamakaita sunganidzai ukama, unless pane zvamakateya sunganidzai ukama, ndozvo zvatoda ngokudzai vanhu veukama. Ende iwo hautauri mashoko iwe greatman hama kuti nemakore mangani ukatora mashoko kuti anzi kwai MC handa kumufarira because anga asingamotivate vanhu kuti vabude mari. Hona kumuchato hatindi kunoburitsa mari wazviwa, kumuchato hatindi kunoburitsa mari, tinoenda kunosapota kumuchato nekunotamba marecords, tinoenda tinouya kumuchato kuzosapota. Saka chero ndikauya nemukono wangu $5 ndo wandinawo, ndikauya nemukono wangu $3 ndo wandinawo, and we come for support kumuchato, we don't come kumuchato kuti tizomotivate tiburitse mari dzatinenge tisina. Vanoburitsa mari kuzimbabwe vanochidziwanepi? Nai greatman vanoburitsa mari vachidziwanepi kuzimbabwe? Zvipo zvamaida makatesera zvipo zveiko imi? Zvido zvamaida makatesera zvido zvei, zvipo zvei chaizvo chaizvo. Chinofanira kuita chidzidzo guys kuvanhu vese vanochada kuchita mangwani. Handika chinofanira kuita chidzidzo ichi kuti whether you are disabled or not disabled, handi kune vatorongawo muchato yavo izvosiso right now vachitembawo kuti hama dzichandibatsira. Handika they are not entitled kubatsira. Varipo vanhu apa varongombetsechera kutoronga muchato wavo right now. Handi mazviona izvo variko kutoronga muchato right now, varimo mucomment section mumadiaries vakatemba kuti sisi vangu vari kuamerica, budhi wangu vari kuuk, they are not entitled kubatsira muchato wako. Kana waronga muchato wako aita choke ndihomba rume, make sure you stand unesosa ivo vachaya nemapresents avanenge vawana vakwanisa. Kana vakwanisa kutenga mamicrowave handika vanoya nemamicrowave, kana vakwanisa kutengera mota vanoya nemota, but hauronge muchato chitemba tanzi hama dzangu dziri kudiaspora, hama dzako dzine mhuri dzadzowo, havana kunge vakaronga zvemuchato wako. Indikutaura zvandofunga mafungiro angu, whether I am wrong or I am right, I might be wrong to some people, I might be right to. Indikutaura mafungwa dzangu, mumwe nomwe ane pfungwa dzake guys. Indikutaura dzangu pfungwa zvandiri kuona maererano nenyaya izvi zvandiri kutaura. Saka handisi kuzofa ndakataura zvichafadza mese pano. Umwe achati muri wrong pakati, umwe oti muri right pakati, umwe oti muri wrong. Ini zvandiri kutaura izvi kwandiri ndo zvandakatoona zvakatondikodzera, ndo zvandakatoona panyaya izvi. Neunoza chinonzi bitterness uyo kwai voice tone yenyu ine bitterness. Timbotanga nekuvhunza chinonzi bitterness unochiziva? Chinonzi bitterness unochiziva here nai muningina? Timbotanga nekuvhunza iwe kwai voice tone yenyu bitterness unoiziva iwe? Chinonzi bitterness? Nokuti maybe warasika word reka tikutsiure warasika word. Bitterness unoziva? Bitterness inoitigwa munhu waunenge uchiziva. And rinoitigwa munhu waunoziva bitterness, waunoziva waune contact naye, waune chekuita naye. Greatman ndo munhu andimuzivi ndo paFacebook apa. Saka bitterness ingaitwa apa ingave yei? Ende unenge uri munyuwani wepana haundizivi. This is my voice. Chero kwaya next week tichitaura nyaya inofadza sei, inosekesa sei, irori voice ndo rinenge ritoripo irori. Ndo rinenge ritoripo voice irori haritochinji. Handiwazviwa. Anenge munyuwani guys, muregerere asati andiziva hazi voice rangu atoti kwai vaita bitterness. Andimazviona. Saka guys, ini ndo maonero angu panyaya iyi yaGreatman. Greatman, you must learn to say thank you. That goes to each and everyone who is here in the comment section guys. Kana waitika chinhu chidiki nemunhu ka, they are not entitled vana kuitira something. Let's learn to appreciate vamwe vanotitira zvavanotitira zvishoma izvozvo. Anditi zvishoma izvozvo ngati
dzidzeiwo kuappreciata zvatinoitirwa nevamwe vanhu. Chero ukapiwa 5 cents akupromise kuti ndoda kutumira mari handi akutumira 20 rand ndo yakwanisa. Hanimaona, learn to appreciate zvawapiwa izvozvo. Not kuti kuenda ndone mashura. Sure munhu ngati anzoda kutumira mabva kutumira 20 rand wanga uchinonge P21. Wanga uchinonge P20 rand yoyo. Wanga uchinonga kupi? Learn to appreciate. Learn to appreciate. Nezuru ndakatombozokatsisi panyaya yeGreatman papa ndikatombonyora comment section kuti nei guys kuti adi kumutengera mapresents achina ticontribute timutengere mapresents timupe. Nokuti munhu yakakatarisira ngane expectation hombe but zvakatarisira zvaitika and probably right now he is drowning deeper and deeper in debts. Ndakatombonyora kudaro. Chakazoda ndichi withdrawing kumashure ndechekuti statement dzakangotaura pamusoro patiyo. Hanimaona ndo zvakazondinesa kuti ukuda mapresents uda kuti vanhu vakutre sympathy but mashoko ari kuburisa uchitaurira munhu akakubatsira. This is not cool. Ndakatombotaura ndikati chida kuti guys kuti adi timubatsire titenge anogona kutenga maplates otenga maplates, anotenga makapu otenga makapu, anogona kutenga microwave otenga microwave, anotenga kettle room otenga kettle. Toita zibhoxi redu rakakura kudai so tomupa mapresents at least obvura wachiita live achisekerera chidi zvive zvangope. Ndaitozvifunga ndakatonyora mucomment section nezuro pakushora apa ndopakandipedza mapawa yose. Ndakabva ndaperegwa pakushora apa. Ndakabva ndaperegwa. Unosha zviri kufamba sei and wotiyo next time kana even ukaapproacha munhu asina chinhu uchinoda kuita muchato handika make sure kuti you meet woitawo zvinhu zvinenge zviri standard. Hazvirevi kuti nokuti munhu ana mari wobva wangoti chero nje zvauya handi zvimwe zvacho negotiata kwaunenge uchifamba ikoko uchinosisa madonations ka try to negotiate handi kuti redress riko mukati pawo aya kuti zvinyatsota mutsindo. Because remember vanhu vanenge vachikupa vanenge vachida kumensheniwa pamuchato uyu kunzi ningi yakadai so kuti kuzvimaketawo. Saka you are allowed to negotiate. You are allowed to negotiate. Ende kwetawo hama dzinoenda kumuchato yevanhu dzichinofeka mari dzisipo. Hanzi let's contribute timupe chero akashora zvina basa nazvo. I don't know. I don't know. Kuti vanhu kuti handisiri nini chinoita vanhu kana if people are going to say kuti ngatimutengere maplace acho right nezvada kuti mapresents timendesere. Yes, I can drive that. But if vanhu vasina kutaura zvakadaro I cannot just raise that one panapa kuita kunge ndangoya kuti vanhu hey ngatidai zvinofanira kubva mukati memwoyo yevanhu kuti inini anomaona inini ndadi ndikufunga kuti guys tadi ngoti vashoma vanoda tikwanise kumutengera mapresents then we'll go for it. But it's not me who is supposed kuti nditange kudaro. Andimaona. Handisiri ndokwanisa kutanga kudaro. No, haisi nyaya yemadonations Grace. Haisi nyaya yemadonations. Hatinambotaura kuti tiyo pamadonations zvakati hatinambodaro isu. Tati kana chironga muchato. Handika make sure next time atry kunegotiate kwanenge achienda kunosusa madonations. Hanti ndiye kunonga muchato wemunhu asina. Saka anoenda kuvanhu vemagauni ononegotiata gauni ka. Oenda kuvanhu vemabhutsu handiti onegotiate. Oenda kumasaluni onegotiate handiti. Saka pakunegotiate ndo zvandiri kutaura. Oenda kuvanhu vanobudisa maraisi onegotiate handiti. Kana vakasvikawo kune vanhu vemagauni vakatoda kumupa chigauni chisina basa iye tiyo semunhu anenge approacha ane right yekusvikapo osvikotaura kuti aiwa ini tiri kuona kuti why can you not go, this one is too simple handika why can you not go for this one semunhu ari kunegotiata. Zvokuti angafosa vanhu tisiyo akwanise kufosa vanhu kuti budisai zvinhu zvakadai so. Kola hello. SIS MELLY. Maswera sei? Taskara maswera. Simeli ndikudawo kamafuta neoil. Okay, alright. Mira ndipedzere kufanira ndipa life. Ndafunga kuti kucontribute ndipa life. Mira ndipedzere kufanira. Right, sharp. Alright. So, because I don't think he needs presents right now. He needs. Because zvipo aitaura zvipo wani. Because zvipo chiko. Aitaura nyaya yezvipo wani. Nyaya yake yanga iri panyaya yezvipo wani. Ina nhamba wanyaya yemari. Ndakawa nyaya yezvipo. Achingoti zvipo. Ndakadza achiti zvipo ini. Handizivi kuti nyaya yemari. Handisi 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 kuti nyaya y
guys kana tikaenda kumuchato yevanhu ka ngatirege kuningira kupleja zvatisingaendesi handiti that one is a problem zveshuwa nokuti pano chapo zvinoitika kuti vanhu vanopleja zvinhu zvavasingaburitsi tanzi indai munoburisa takawaita birthday rakamfoti kukauku muso kamfoti kuya tapleja panapa tapleja muso yadhololo mai wakamfoti unotozongoita zvekuti tega zviripo wakutonyara ndiwe saka nyaya yekupleja igais kana ndisa zvinani kutogara mubenchi zvinani kugara kubenchi wakati zizva kuri mubenchi tisataure zvinhu zvatisingakwanisi kuzoburitsa kuti ini nemukono wangu wehuku ini nemukono wangu wemombe ini nemukono wangu wechakati pakupedzisira manje zvezvokuti toda kungowedzera nhamba pauyu mari pamuchato nokuti muchati uyu ane zvamataura akatotarisira kuti ndikuzvida munoiburitsa imi madhayaris mutaura zvoti yakati mupe zvipo mari yari kuda kai 2.5 apa munoiburitsa 2.5 DQ because kana ndanga ndiri somebody chingoenda kundiro kumaline ekunodla uku ndini sina chipo tichinda kodla okay tinzwe vari kufona ava hello ndafuna kuti ndikonikewo contribution yangu alright moza kuti SIS MELLY nyaya yaGreatman achiteera pamanga muchitaura you were right manga muri fair kusaidira Greatman manga muri fair kusaidira TEO events and SIS MELLY Greatman ngasadaro tinotukwa naMwari tikamutuka munhu yauya kuti matauro aita anga ane rafu mukati aitotuka apana chakakontributa pamuchato waGreatman but matauriro aita chaudeni akakontributa nairwadziwa cause anga ane kakunyabvurira mukati so he didn't care about angasika care about anyone aingoti achitongoita kusaidi kwake just because iye ari kuowa vanhu ada kuti zvake zvinoita chikwero zvake chibhadharo chete he didn't care about anyone else hazvina kunaka atidi tukwa naMwari tatuka chimwema atidi ngasadaro Greatman wow thank you achatozacho kuti vanenge vari pawo hanzi toiburitsa asi nayezo Jones asi pakanyanya tunyanyanya yezoona munin'ina wangu kana tada kubatsira munhu zvakafanana newe kana musi wantonzwa kuti Hazel munhu yaya anochasagostira kanzi Hazel Jones aita problem andika ari kuda operation handitarisi zvekuti wakambondite kumasure munin'ina I'll just come and help you ndo chinonzi kupa kune mufaro kunokunda kugamuchira handi whether wazopora ukazora kuti chii kana tukazonditukana tukazodini zvava zvakona Mwari wako izvo inini pangu ndaita ndapedza saka kana kune vanenge vachida kunonzi kuti kubatsira hativharire munhu panze handiti handisi ndobata mari ndandibati mari kana ndadla ndakachera kunzi ndodla mari evhudhi saka mhene koko but kana vanhu majority kati toda kumubatsira hatikwanisi kuvharira vari kuti vada kumubatsira panze simply because vamwe havasi kuda kumubatsira handiti vari kuda kubatsira chavanongobatsira kola hello SIS MELLY muri sei ndiri right muri sei SIS MELLY panyaya yaGreatman apa ini ndinoona hangu kuti bata wakadaro Trudy bata wakadaro Trudy endera mberi tingomubatsirawo hedu nepashoma patinapo anongori nayo as it is murume uyo hamusi kumboziva problem yaainayo because even mumba chaimo I think hamusi kutombogarika semadhayaris inga takambongoita pekutanga tinomboita tichingodai but tinongoshorwa but tangoita but intirikona hangu kuti at least zviri nani ndo zvendenge ndichingoda hangu kutaura anenge ainayo anenge asina hana alright iri bom ningina rikatinzwe vamwe thank you very much gatinzwe vamwe right Trudy hello hi Melly how are you ndiri right muri sei ndiri bo zvangu my sister ini nangu I just want to contribute my 2 cents regarding this issue the damage has been done already Melly and we have seen you helping most of the people and as it is right now to be honest I think that couple vatorine stress with whatever they are now owing people if anybody had listened to ngirikiri video yaitwa namaititi today or yesterday
she explained kuti zvoni manager waGreatman akaenda kuna maititi, and he actually explained kuti kana muri kupa vanaGreatman mari, please don't give the money here because nyaya dzekubiwa kwemari dzatotanga already panapa, meaning kuti already kwanga kwatotanga kuita fracas nenyaya yemapresence. But anyway, we don't want to dwell on that. Iwewe Melly wagara une mwoyo wako wakanaka wokubatsira. To those madiaries very willing to help Greatman, atichada kuramba tichiita, yes we can discuss, but atichada kuramba tichizoti akazodai because kutaura chokwadika, even kunyange vasina kukumbira kumuchato tese takambochata, unotosara neswekwereti. And paunochata unototarisira kuti well ndikazopiwa ndinozodai ndichazodai, but well it didn't happen that way. So iwewe Melly wagara unobatsira vanhu zvakanaka, and especially ini ndinombotaura newe kuseri, I've no issues dzekuti tingambonzwa kuti diaries yakamboita sei, because vanhu vagara vanongotaurisa. Ini ndiri kungokumbirawo zvangu kuti vane mweya worudo madiaries, 5 cents, 10 cents, 5 rand, 2 rand, whatever we can, inongonomubatsirawo. Let's just pay something. Yes, zvipo aizvida, togona kumutengera maplates like others are saying, but kochikwereti zvaari kutaura izvi zvaakapindana nazvo, vanhu ava remember havashandi and havasi kukumbira havo, but isusu semadiaries zvatinongogara tichiita tiri kungokutiwo well ngatichingomupaiwo something. I don't know, no 2 cents dzanguwo my sister. Okay, no, thank you my sister. Rikaitipewa mumkana. Wow. Right. Andizivi. Fona itinzwe, fona iva mutinzwewo, fona itinzwe. Hanzi Natasha T, and Natasha T is got a point. Dibatsirewo murungu batsira wasiri madiaries. Patisha T wakamboya rene problem yako cheche inotori neview 1 cheche kuti ndaine nyaya yangu tibatsire kuramba batsirwa. Hatifungi kuti tinodaro. Andifungi. Hello? Hello? Hello, andipa lunch ndatomhanyirira. Dzima imwe phone. Anda dzima. Muri sei? Taswera masora sei? Musha. Taswera. Unoziva kuti chi? I think mukomana wedu Greatman ari kunida kumbowo zora maybe 2-3 days. Unyatsogara pasi. I think even statement yakapaya inini and SIS MELLY, I think munhu ari under pressure. All he needs to do, vanhu vari willing kumbatsira, but I think anofana kuti anyatsozorora, anyatsoita composure, issue maybe apology kuti ndakatama, frustrations akanyanya, and I think he's getting phone calls here from kwese. He needs time. Akaisa time, I think naye pamusha nhasi soka achanyatsogara pasi kuti ndakataura kuti chine so. I think obviously maybe was pressured zone zvokutonzi taura ipa statement yako, but yakangogara unozakana wakashatirwa kuti uchipuwa pressure unotaura zvinhu zvaunozoregreta kudai ndisina kudai dai ndakazotaura mangwana. I think people will be willing kumubatsira, maybe akangoissue apology kuti unongoziva mafrustrations nechichi, and the pressure yemuchato noizisa kuti wapedza zveshumo pane paine zvikwereti. But tichiendawo pane zvimwe zvekumenshona kuti zvinhu zvakafanira kuti hanzi $35 yefreeze nema-extensions, surely kana munhu akuziva kuti akubatsira to the last 10 years SIS MELLY yekuti ma-extension mafreeze emusoro. Imi munozviziva kuti tichikura taiperekedza muchato waisoinzi bhutsu nemafreeze nemusoro waizvigadzirira wega. Kana iye akuita unongwa kusvika ma$35 papa panenge pakaoma. Of course mukomana waye naye abvumawo ari kuti hold on pasi taurai hold on iwa fona iko zvino hold on taurai pedzisai nikola and abvuma hake kuti even kumashure uku ndakakanganisa ndakunyora zvinhu zvasiri ndatina kunyorana pasi ndaingoita I think adzidzawo from there, but kuti munhu akaenda office way achibatsira izvozvo kana kutsvaga SIS MELLY kuti unogona kubika keke zvamunoita zviyazvo muchibatsira anogona kubika keke ngaitikuitire waitirwa cake handiti waitirwa chakati kumashoti zvinhu zvinoita zvanoita dai asina kuuya pachena vakanogadziriswa nemumwe munhu vachata Sunday Monday Sunday iyoyo Sunday mail yakutonyora mangwana acho akutozviona mupepa dzesezvo zvazviri under pressure. Munhu akakuti even magauni kuti aiwa ndisi kurifara like asengu asini ndine rangu unokwanisa here kunditopera kwanandadaiso pane irama ndiigira dai vakagara pasi datoita kuti izvi handizvidi in all this confusion ndopazoita
kuti munhu ashaya bhutsu. Iwo mukadzi kana uri organized, Mrs. Melly unozwa kuti muchatiswa mangwana ndipo ari kuchata, unorara sei usina bhutsu? Zvainga zviri nani kuti munhu anorara usiku hwese achifamba to make sure that everything was in place. Chifungai kuti a day before the wedding kana yeye mukomana wacho etiyo events anoita zvinhu zvingani. Mukadzi yaurara asina bhutsu, she could have figured that outside kuti zvinhu zvangu zviri in place here. Oti hanzi bhutsu hadzina kuzouya sandi ani aizokuigira. Ko family inozoita basa imi munozvisa Sisi Melly mumwe sisi wangu ndisi throw bhutsu mukomana oita marun around ese zvese zvikusvika pa last thing yeshoe kunzi ndigire shoe azosvika azotorwa shoe bhutsu namai titi. Aiwa tidi kudaro redu kana munhu akakanganisa asi zvimwewo to the last nitty gritty of things atidi kudaro redu akagona asi I'm sure waGreatman will do the right thing and apologize kuti to me hangu handizonya kumufota because I think pressure yacho kumwandira, and yesterday statement yake he was forced nepressure nechii kuti ataura zvinhu zvaanozofunga kuti mangwana dai ndisina kutaura anything. So do 2 cents dzangu. All right, thank you very much my sister. Thank you. Right guys, nyaya yave kunzungu nekunyimo inini ameno kana kune vari kuda kubatsira. What I was thinking is like kana mafunga kuti tobatsira mukadzi tobatsira Greatman ka I thinking zvokuti chikweretika kodeta tisina kuda kubatsira vangu vachaita sei. Mukadzi uyu ngaitiswe chimwe chinoita agone kuzvishandira, aitire zvinhu chemaoko, ngainde anoita kosi dzemabhuti uko, aindoita kosi dzenzara, ngatidzisei munhu kuredza kwete tumpe hove, ngatimutire something choti akwanise kuita, iye haana kuremara, murume wake ndiye akaremara kuti akwanise kuenda kubasa mangwana otavata something chimwe chinhu upenyu hwake. More after all handifungi kuti 2.5 yacho iri kunzi chikwere chiripo ingabuda pano, haingabudi. Hamene handiziviwo kuonesana. Hello kola. Kola hello. Kola hello. Hello. Muri sei? Ini nangu ndiri right muri sei? Mushe. Ina angu maonero angu pa issue yemuchato uyu nothing was wrong. Tiyo akagona pakuorganize and doing the wedding. Asi manzwiro atakaita nezuro zvichinzi iye Tiyo akabloka macalls nema-messages kubva kunana Greatman and all stuff. Izvozvo zvinoratidzirawo futi kuti something is fishy around. Muri kunzwa handizivi hangu handichikutaurira munhu kana kuti hati hapana here kesi whereby makanzwa matauriro akaita palive Greatman nemukadzi wacho. Hapana here kuti makesi ekuti maybe angatanga kutotukwa muinbox angavepo nekuti ukataura ndituka ndokubloka. I'll block you ukataura ndituka usina ndibvunza kanaka, I'll just block you. So for now we don't know why Tiyo akavabloka. Yeah, ichokwadi ichocho probably maybe vanga vakuudzana mashoko asiriwo and then akavablock. But at the same time imimiwo semadiaries I think you are a good leader. Saka kana kuri kuti vanenge vachida kuhelpiwa in any way kana kupiwa, I don't think kuti Greatman in this state ari kuda mapleti mapoto kana kuti chii, vari kutoda iri mari. Aiwa mari hatipi munhu padiaries. Mari hatipi munhu padiaries. Kana kuri kuti mukadzi uyu tawirirana pano kuti ngaaindiswe something, totsvaka tomubvunza kaona ei unogona chiko iwe chaunogonawo chii, kana kuti une passion yekudii, kana ndinoda kugona kubika makeke ka totaurira mai mwenda mberi ka tobhadhara mai mwenda mberi straight mari yavo, iye ungoenda kumaleseni unodzidzira kubika makeke. Handimaona kana kati ndinogona zvokuita nzara ka kotsvaka kuharare kusaluni uko kuna vanhu vanoita zvinzara dzakanaka ka yongobhadharwa straight ka oenda kunobhadhiza ikoko gono kuti chero ari kerawo murume wake, but they need to eat ka vanhu. You cannot come woya kuoita mukadzi womurume ngogara pamba, murume achanda kudla at the end of the day modlei. But I think business ranga riri wise kuti aite business rekuti haabve pamba. Aiwa but remember kakuti kana uchidzidzisiwa unotongobva pamba uchienda kumaleseni. Kana wakusa business yako wakuzoitira pamba manje handi. Vanhu vakawanda vane vana vadika apa vachechicheche vamwe ndotema 2 days but vatosiya vakudzokera kumabasa. Uri kunzwa? Saka iye ane mwana mudiki ane 8 months handiti ane 8 months angatidza kutosiya mwana ane 8 months kuti aende kunotsvaga zvokuti aitika kana chinotisa kubika makeke odzwa kubika makeke kudai kose 2 weeks kana timwedzi amene odzoka otanga kubika ari pamba.
aiwa ichokwadi ichocho let's hopewo vachaitawo back to senses vokumbirawo ruregerero sekutiwo vanhu vaishuvirawo kuti vachate at the same time vasinawo masources saka let's hope vachakwanisawo kungokumbirawo ruregerero and then kanova achihelpiwawo vanhu vochitangawo kutambanudzawo maoko avo nepavanogona kuti vaitewo something. All right, thank you very much Kola. Ngatinzwe vamwe. Good. Hello Kola. Mushe kuti sei? Nyaya yekukoma greatman yakangoti uome zvayo but ndo vari kuomesa zvinhu. Ngavauye vaite damage control voapologize vogara vakati zii kumateresi uko makoto otsvaga zvekuita voshanda they live their life tomirira kuvadonetera zvinhu because Muchato wakadoneterwa they were not happy mapresents achaitwa they will not be happy saka hapana chinhu chavanofara nacho chavachaitirwa nevanhu. Ndosaka ndiri kuti kuvhara mutauro kunzi kwai kudhayarizi vakazodla imwe mari SIS MELLY havana kuisa mari yakakwana kana kuti whoever yendesa handiselina vakatipa mari yekudhayarizi vakadla imwe mari zvinenge zvingoitwa nezvokuti kana dziri huku kungotuma munhu ari kwararira anotenga huku dzako 100 unovapa mabhegi echikafu aya matatu inda unovapa tapedza saka mari yanenge achiti yakazodliwa imwe ngayewonepi. But for now ngavasiwe ngavadzidze kuita damage control yavo vega. Itype yekuti muchaona here yaya kuti inoita damage control vanenge vachida kutobatsirwa. Ngavabatsirwe nekutsvagirwa basa because upfu uchapera mapresent asiri vandu kuda mashoti samicrowave. Munoziva kwariri here basa kwarari? Munoziva kwariri here basa? Mati? Munoziva kwariri here basa kwarari? Because ndofunga vanhu vanofanira kutsvaga mabasa asikumawana. Kana tiziva pariri tipei titrai kupinza mukadzi waGreatman ipapo. Handisi kwarari hangu ndiri kuCape Town but saka tinotsvagira basa kuCape Town here veriwe mukadzi waGreatman osiya murume yani imi mutenda murume yavakapesa amona tanotobatsirwa chiri kundatele chakanoda kutobatsirwa nei iye anotoda yepo yemukadzi wake. But at the same time SIS MELLY vakaramba vachidoneterwa it's not good. Mukadzi is able bodied. That's why we said since mukadzi ari kunzi ndikera wekuti anochengeta murume achimisa kuteerera chidini handiti how about kuti aitigwe adzidziswe kuredza pane kupiwa hove. Ngahoderwe magumbeze maflisi machi achitengesa ragara pamba. Ndizvatiri kutaura wani we are saying the same thing. Yes. Ndizvozvo. But Greatman ngauye aite damage control apologize. Anenge achida kutozoudzwa oga angazvifungi anga tozoudzwa kuti damage control yayo zvakaita unoti uchavharisira mwana kuchatawo mangwana vakaremara. Because apa tiyaita basa rake it was a win-win situation. Uya akamaketa basa rake makachata mukapfekedzana mari mukaita muchato. It's not everyone ari kugona kuchata at this point. Pamwe kungoti vakaita miscommunication chete kuti zviri kufamba zvichiita zvakadai. All right, Kola, thank you very much makoza wanisa gaiti mbonzwa vamwe. Okay, SIS MELLY. Right. Kola, hello. Hello SIS MELLY murisei. Ndiri right murisei. Mushe ini SIS MELLY hangu handina comment yekuti ndingati the way forward ndaive yakadai but all I can say kungoti SIS MELLY muupenyu gratitude and humility will take you far. Yes. From story ndichiitedzera these past few days chandakapick up ndechekuti kutenda kwakangonaka nekungozvidzikisira so no matter who you are hazvinei kuti you are poor, you are rich, able-bodied or not. Kungozvidzikisira nekuva nekutenda nekuva nehumility it's chinhu chikuru muupenyu and it will take you far because even ezvinezvi as we're trying to look for a way forward even kutobatsira kwacho kuchatotinetsei because kwakashota kakutenda mukuita kwakaitika zvinhu so that's just my comment kuti ndongonamata kuti going forward mukoma wedu nemudzimai wavo if they can have an attitude of gratitude nekuzvidzikisira they will go far in life. Amen. Thank you. Muromo wake futi waGreatman ane muromo makaumburudzwa muchidembo. Too much SIS MELLY even chero dai anga akakanganisirwa hatizivi hedu nyaya the full story but there is a way to approach. Approach is very important. Approach is very very important. Kana uchida kuti nyaya dzako dzibatsirikane zvakanaka approach is important. Chero vanhu vanokuteerera SIS MELLY if the way you approach even nekutenda the good sometimes ukatenda the good yacho yavaona you can resolve zvisina kufamba mushe but kubva mangu takanyisa munhu and you don't even see any good say kuti going forward yacho pachauya chakanaka here because even the next person will be scared to help you.
Yeah, ndizvozvo. Alright, Kola, thank you very much. Again, to makoza akufora. Alright, sharp. Alright, guys, I understand what you are saying, kuti tikabatsira kushanzi vakatora mari vakazoda kazodai, but on the other hand, handikwanise kuvharira madiaries ari kuda kubatsira. Muri kuona position yangu inini ndiri pakati. Handika, we've got madiaries ari kuti uyu munhu ngaasabatsirwa because hagoni kutaura mukati zvakaenda anoshanda. Then kuita madiaries ari kuti susu let's contribute to shoma. Handikwanise kuvharira ava vari kuda kubatsira imari dzavo. Mukundinzwisa point yangu. Inini I'm just pakati zvavanenge vada kuita we are there. Chero zita rikazodzoka richinzi rasimeli inini hapana masenda ndichabata nemunhu ka chatsvaka munhu anoita project iyi. Kola, hello. Ndiri right uri sei Kola? Mushe zvese zvekuti greatman azodai obviously kupologize achapologize, but I think you need to give him time kuti iye arealize ega kuti zvinhu zvaaita it's wrong, because if everyone else say hey zvaaita zviri wrong anoita kupologize blah blah, I think you need to give him time. Musiya for now onyatsoreflecta onyatsofunga kuti oh but zvandakaita paipai zvazviri right here kana kasi right, but vanhu tikada kumudzira ka anotoenderera. So I think you need to leave him alone. Right. Alright, Kola, thank you very much. Regani mbonzwa vamwe vari kutaura toda kuti vari kufona. Okay, thank you. Right. Hello Kola. Hello? Yes, kuri sei? Hello, kuti sei SIS MELLY? Mushe. Okay, ndoda kungopa contribution yangu about this issue, right? Pari panyaya yekunzi zvonizvo kana kuti nyaya yebhutsu, munhu akazonzi bhutsu dzikumberi kana kuti chika, vanhu zvavo vanogona kublema munhu ari kuplana zvinhu ka, but even if chero muchato wakanzi ndewangu inini hausi muchato uri kusponswa, michato mizhinji can never be 100%. Kune mimwe michato yekuti unotozonzwanzi keke ratozopinda vanhu vatozogara kana kuti zvakadai so zvazodai. So ipapo we cannot blame kuti tiyo akati ari kuprovida zvese, saka sei bhutsu dzakazodii, because kuplana zvinhu ka panotomboitwa mistakes. So isusu hatingade kuvasungirira because of that. We just have to appreciate. Of course bhutsu dzakazouya zvinhu zvakazoitika, yes, it's fine. Pari panyaya yavo I think madiaries ka issue yacho yanayo SIS MELLY itori right yekuti this lady kuti arambe achingopiwa like every day ka I don't see kuti zvinoita. Maybe akaitwa ka project or something ari pamba ipapo vanhu vomuitira something and vanhu vachito follow up yekuti tikwanise kuona kuti is she managing, because kuti titi atsvagirwe basa rekuti anoenda kubasa every day handione kunge zvinoita, because at the same time anenge achida kuzoona kuti murume adya here murume adii because of the condition. So I just want to thank you zvenyu SIS MELLY because of what you are doing nekuti muri kubatsira community and everything, and I just want to thank my diaries pane zvavari kuita kuti SIS MELLY rambai makadaro. Thank you so much. That's my contribution. Right, guys, I understand the fears of other people. Thank you, Kola. The fears of other people in comment section of saying kuti SIS MELLY live socialist makadla mari. Guys, is it the first time that you have seen my life achitwa pamusoro pangu? Is it the first time? Ini zve my life musandivhundukire henyu kana kuti kwaichataugwa kuti kwaenda hlamari musandivhundukire henyu handitombozvikwati kana kuzvivhunduka because ibasa randoita inini chakatangwa naMwari chiri mandiri. I'll always have the attacks. Matax akasati kwandiri I'll be worried. I'll be very worried ndikaona matax asiri kuitwa knows that there's something wrong. Kwandiri nini attacks they should come no matter what, because basa rakanaka rinoendera mberi rova utoene matax chete ukona zvinhu zvako zvichienda smooth uzoda panaka zviri kuenda. Saka matax side kwangu inini musandityire musandivhundukira tukatwa malife kana 100 pazuva kana kuti ndanyorwa ru 50 ru 100 pachanyorwa pachataurwa pachadini handika, but vanoda kubatsira greatman ini I'm not going to stop anybody handika. Munobatsira we strategize a way pano handika yekuti you guys munobatsira munhu uyu sei handiti we strategize pano kuti munobatsira munhu sei
Hanimona munhu odini munhu obva abatsirwa handiti zvisina kuti kwaisisimeli mukati kana kuti vadini chero zvikanzi simeli vazodai akataura zita rangu no problem but imimi mtisa chokwadi handiti ende mwari vanenge vachisa chokwadi zvagara mashoko anongobuda guys we cannot stop people from talking izvozvi tiri kutaura dai tingodiscussa kudai so kune vari kutomhanya negospel risiri iro zvisina kutaurwa panapa kuti vane speed vatoda kutopinda nyaya dzake you see pane kwazviri kutotaurwa right now as we are talking saka we cannot stop people from saying what they want let them be. Hello Kola. Hello SIS MELLY maskara sei? Mushe kuri sei? Kurina ndokumbira kucontributor saserina not andiserina chagara ndingokumbira kana ndauya palive. Alright. Inini zvandandiri kufunga wedre kuti pledge wedre kuti pledge ranetsa. Wedre kuti pledge rinonetsa even padiaries pana. Kuti kana tati ngatiuye tiite chinhu takaungana kudai tinokoleja uye tinotaura zvekuti ngatibvisei mari is part of pledging until mari yabvisika then we can talk about mari iripo nekuti I'll give an example muna December takaita zvemawheelchair akaprintwa mukazonabira hoo muriko kuzimbabwe. True. Saka I think Muchato waGreatman pakaitwa too many pledges dzakaitika ipapo and it didn't come into fruition and mapledges ana Greatman nemukadzi wake siri baziso achipinda munzeve mavo vakatekerera kuti zviona ichi chibadzo chavakange vambadzura vanobhadhara saka ndofunga pavakazosarenderwa magifts and it even probably not come to nearly 2.5 yavakange vambadzurwa. That is where all hell broke loose. Nyaya yemapledges wedwe aitamirawo nyaya yemapledges and then kuzi Greatman kwai kuapologiza kwekutumwa kunonetsa. He needs to come to his own senses. Zvokutaurwa nevanhu I do agree nevanhu vakawanda. I do agree kuti aimakomse ambostand back ambonyatsofunga ega until he comes to his right senses and listens even to his audios. Areni kuapologize ari ega ndiyo genuine apology. As apology dzekunzi handisandina uchitoroferwa kuapologize ndeyekutumwa it doesn't come from the heart. That is all that I wanted to do. But my pledge ndatonzwa pane munhu one atotaura mapledge papa ndikati there we go again mapledges attack. Mapledges tinomawana stereki ndosaka chizodzoka kwamuri kuti hatina kuzviwana mune makuti mari yakakwana wani takakakureta palive apa mari ikakwana but isusu tinenge tisina kuiwana toita kunge tapa mari saka mapledges not mapledges even kumichato yevanhu ikoko not mapledges. Thank you so much. Amen. Thank you very much. Thank you. Anasemi moyo hold on batai makadaro Kola anasemi moyo tinokubvumidzayo kuti mutaure umusvike panapa muchitaura but iwo kanaona kuti panapa sisi kutaura zvinhu zvisina musoro nyaya yaGreatman yakaunzwa papublic pachaunga pamhepo yakuitirwa saka kana kuti sisi kutaura zvatinotaura zvako zvotanzei kwamaititi kwazoda inda kwamaititi ikoko handika pana basa maititi pano ndepasi SIS Diaries isu tikauya kwamaititi hatimbodzvongonyodzi nekudza maititi zvokuita pamapeji avo tinotongoya topeta muswe tiriko saka kana washanya pano wopeta muswe wodzoka tiri kutaura tiri kuronga isusu pano kana waenda kwamaititi wenda zvokwamaiti mafilms ada kutiudza iwewe tiri kutaura mafilms atakanzwa isusu mukadzi waGreatman achitaura nenzeve dzedu hatina kuhama ati Delicious aiwa Delicious akaunza mukadzi wacho akaunza tiyo vese vari 2 umwe apa tikuta zvatakanzwa antiunzwa tisa zvatakanzwa tina kuudzwa takanzwa saka iwo zvako zvekuda kutiudza zvako zvoda kutiudza izvo zvoka chimbomira muningi nagara pasi chimbomira isuta zvatakanzwa zvichitaurwa Greatman akazoya nelive yake tikanzwa futi achitaura aya asi makuwayo dei angari makuwa dei ndisina mbobaya live button pano dei ndisina mbobaya live button pano dei angari makuwa because anenge ari makuwa but takateerera uku achitaura mukadzi tikanzwa tiyo achitaura tikanzwa murume achitaura handika saka takanzwa masaidhi matatu ndopata nyaya ipapa saka ibomira sina basa handitika hande mberi Kola hello
Mascara say. nemoyo wenyu inini ndongotora zvandofungawo pane kungotenderera kuita nyaya uko inini ndonange pakaenda ndokumbirwa mukomana uyu ndopandokona ndopakatanga nyaya kuti paakakumbirwa akuti tikuitire muchato zviye zvakataurika aikumbirwa achinzi chii maybe ipapo akapromiswa zvinhu zvakawandisa even kunzi kana ukaitwawo muchato uchaonawo mari uchadini because munhu kana uchinyengerera munhu kuti umuitire something ka because pave nenyaya dzemarketing kune mashoko anotaurwa anoita kuti munhu abvume iwayo mashoko acho kune vamwe vanovatora lightly kwozoti mumwe anotozvitora zviri serious kuti I think ndikatedzera zvataurwa ka zvinhu zvinondifambira saka inini I'm actually thinking kuti vakawirirana zvakakwidza mahopes emukomana zvakanyanyisa zviya zvekuti saka mahopes ake aakava navo bva pekutanga nezvakazoitikawo ipopo pachona zvakaita kuti azoita zvekuita hatiexpect kuti ngaatiapologize just like zvazviri kutaura andiselina kuti apology inobva pamunhu haisi yekuti unomanikidzira munhu apologize chete ichiraita yekuti uyu adai uyu atakwa uyu atakwa apology yacho haibudi and also anopedzera ana hasha dzakawandisa and kana aita hasha vanhu vorwadziwa kuti aitirei hasha but you should also remember kuti ini ndakamboticha vana vari kana ari intelligent kune vana vari intelligent affect the brain unless paine zviripo aine epilepsy but akambozwa kuti greatman ane epilepsy those people vanotoramba vatori intelligent but isusu we undermine them ndozvokufunga kuti ndogona kungoita yese yese but anofunga and they compensate kushandiswa kwemalimbs nebrain saka umukazo muchokoya anenge akutaura manje kutaura chaiko chaiko because anenge achiti I'll use my mouth I can't use my legs, I can't use my hands, I'll use my mouth. Saka ini ndoona kuti vanhu ngavachidzora sezvamaita izvi indiri kuona kuri kudzora manje kudzora hondo yavapo nekare anoda rubatsiro zvimwe zvinhu zvatona zvinotomupinza zvinotoaffecta psychologically kuti I have fine vamwe vanoti havo vanhu vanenge vari disabled vanozotake advantage. No, it's not taking advantage. Because aita take advantage haimboenda musiriti zvaita zvakamuziva mukomana achimira mukonomo achiimba haimboita shungu dzekuimba dzaaita haimboita shungu dzekuitawo mukadzi dzekunyenga musikana dai aida kuitirwa zvinhu zvese aitawo zvinhu zvake achizviitira achizviimbira achizvitesti nyangwe maoko ake asingashandi nekumakomo maoko unofunga iwana rimwe ndonotozuche I think saka inongori shungu yezvinhu zvakaitika zvaaitarisira nenyaya yekuti chero mukazvitarisa ka transparent chaiyo yakangoshota because hazvirevo kuti munhu kana wadoneterwa chinhu pafanire kuva nesambechekutaura ndizvozvo unofanira kupiwawo kaka list yekuti vanhu vadoneta ndevava hazvina basa kuti wadoneterwa vanhu vadoneta ndevavava woitawo thank you inoenderanawo newe isinei nauyo akazvironga iwe as a person aitirwawo unoda kudoneterwa and sure kune maparents akawanda mumichato okuti vanongoti vanhu vangu hatina mari asi tichataura tichakupai mombe uyu muchaazozva kuti danga reda hakuna mombe kungoita anonzi matanda saka we cannot really say kuti vakazotaurirei ne600 asi vamwe vakaitawo mapledge ndo zvaanonetsa mapledges haanikini asi mukomana manje chaiitika ndechekuti we should not really blame him iye aisaziva zvivitika kutebhuru kuti aya mapledge chete aingonzwa zvichishedzera kwaange achiti chikwereti changu chiya chaita sechakavhika but ndirini greatman manje kana munhu akatopledja ndotokuteverera chete kuti mbokandipledja kapa muchato mari yari kuya rini handotokuteverera 2.5 ikwani ndobhadhara chikwereti kuti magumo azvo hakuna mari idzo dzange but wambopledgera chipa vanhu inini kana watondipledja ndotokuteverera kumasure kuti ko mari yaya makazotaura pamuchato paya
zvambofamba sei saka munoziva kuti zvinongorwadza at the end of the day and pane nyaya yekuti hausarudzi chinhu nokuti uri kudoneterwa vedu weka kana watonzi waita muchato ka hazvino kuti wava useless ingoitirwa zvese zvese no but ndichashedzawo vanhu vangu ndini ndinenge ndichinzi ndii ndewangu kana manditi no ndichapfeka shangu iyi yakadai kana ndisiri kuifarirawo ka ndo handisi kuifarirawo ndizvozvo hazvino kuti kana kuti ndadonetwa tambira chete titambire nekuti ndakupa titambire chete aiwazve pazvadhonetwa zvacho kana chipasi chimwe chacho tina kumirawo zvakanaka noti asi hamusi kuona kuti ichi hachina kumira zvakanaka ndizvozvoawanikwe chimwe here noti kuti handichatotauri chete because I want the receiving it's not good kuti uti kana uchipa munhu chitambire chete accept what I'm giving you ini I think ipapo because vanhu vese arikungoti angatoita kuchuza angatoita kudini it's not good it's not right muchato wake muchato handiti munenge muchiti idream saka dream racho rinobuda sei kana muchingoti nezvandisingade mungonditi tora nekuti ridisabled tora nekuti you know vakaita zvakanaka iwo mukoma tiyo vaya ini tewa meno ngavambozvipawo nguva yekuti vakaitirawo cho donation votora nguva yakareba vachimboita zvebusiness vanhu vatombokangamwa kuti vakaitwa vanhu zvikaita one after another kanonzi kangoma kana koririsa kange konyanya kuririsa one after another hazizoiti zvakanaka then people start talking iye munhu achinyasoita nemwoyo asi people start talking kuti kweyo mishato yekumadonations yakungoitwa zviri kungofamba sei ngavati vakadoneta vomborova zvebusiness ravo vozoti papai votsvaga ukuma even not the disabled ba mumwewo chero munhu cheshe vakaiwa pano padialysis vakati ndikudawo munhu anoda kushatiswawo tonongawo compensation munhu agara nemurume vachitotamburawo ushatiswawo kana kuti mutambo webhora kana kuti muimbi kana kuti kumwewo ukoko chero wemustiriti chero vhenda kuti iwaone mukadzi timbokuchatisa iwo zvorega kuva kuendera ivo vacho vanenge aiwa Judy wandipromisa Judy ipromise pledge is a promise wandipromisa kuti ndichakupa 1000 ndoida wambondipromisera chi a promise is a credit saka inini ndiri kuti anti Melly zvenyu kubanga kutaurwa kubanga kudini musazvitedzera munhu kana aine mwoyo wakanaka ita zviri kuda mwoyo wako iwewe ndasumudze kuti abatsirwe vanhu ndimasumudza mucomment section ikati ndikwanisi kuvharira munhu ivo madiaries ari mucomment section hatisi tese tiri kublema teo tiri kublema anozani waGreatman vamwe vanenge vari pakati nepakati vaona kuti paita need apa mukomana ari kushungurudzika nekuti mari iyi iri kudiwa toita sei kuti mari iyi iite sei hutukwa humbotidzokei naiyewo mwoyo wake utsigame and ndevamwe vari kufungawo zvavari kufunga saka let's support vari kufungawo zvavari kufunga alright Kola, thank you very much awandisa macalls regai ndimbotora vamwe thank you very much yes thank you Auntie Melly right hello Kola ngatite ma 2 minutes now macalls achakuwandisa Hello, SIS MELLY. maswera siyajadzi indaswera zviri nani chaizvo tisati taswera tiri kumuka alright okay yeah SIS MELLY panyaya ndoda ngotaura zvinhu zvishoma zvangu ndichingonzwa bits and pieces saka ini muonero wandiri kuita simelika panyaya Greatman sponsor wemuchato pakaitwa zvinhu zvokuti Greatman akamhanyira kuda muchato asati anzwa maconditions avo the sponsor munhu aida business zvekuti haasi munhu aiva nerudo nekubatsira Greatman kana aida kubatsira zvake asi iye the motive behind yanga iri kupromota business rake kuzviadvertisa nekutoita mari futi ipapo right so monero Greatman haana kutaurirana maconditions na sponsor wake
havana kutaurana maconditions because iye ari kutaura kuti pavakauya it means kuti ndo vakamuaprocha iye asina fungwa iyoyo. Aita zvekuaprochwa iye akangofunga kuti everything is free, ndiri kutowana everything free and ndiri kuzobva ndiine mari. Hatizivi ravakavimbisana. Haana kumbobvera akarota kuti achaita incur macosts zvekuti dai vakambudira pachena kuti iwewo uchaita incur macosts akati oita macalculations akiona kuti by the time inopera wedding inini ndinenge ndamuchikwereti chinosvika $2,500. Ndinofunga kuti aita regai timbomira zvomuchato izvi. But chikwereti ichi indoda kuwisisa ini. Chikwereti ichi chiri kubva paino kuti zvinhu zvese akaitigwa ndechei chikwereti ichi? Haisi chikwereti chagara chiripo here before? Right, ndo paataura iye achiti zvinoapia pasocial media as if mashoko akanga achiti zvino pasocial media it appears as if zvinhu zvese zvanga zvakarongeka and zvinhu zvese zvakaitwa provided for, but zvanga zvisiri. Okay. Kutaura kwake. All right. Kana mateerera nikirikiri yake speech yake ngaiti speech nokuti indainzwa hangu yanga isiri live. Isaive pepa live zero asi ndakanonoka kusvika ndakasvika hoya kuti yapakati. Okay. Indaiswatanga asi yanga isiri live zvayo. Asi anga achitaura kuti ini zvandibudira pachena ndezvekuti uyo aita bhizinesi rake akamuaprocha achiti tokuitira muchato tokuchatisa, right? Iye zvaakapromiswa mapromises aakapromiswa haana kuzotarira kuti koma negatives azvo ndeapi kuti aone kuti aizosanzvadzi. Makaona live yakaita Delicious nesuro aine mukadzi waGreatman makaiteerera? No, handina. Because mukadzi waGreatman akabvunzwa naTelicious handiti nyaya ye2.5 iyi akapindura kuti pavakaenda kunokumbira muchato kumba kwavabereki vemukadzi, vabereki vemukadzi ndivo vakatora 2.5. Vane muri kunzwa kuti tikupei muchato, tikupei mablessings ekuti muchati iyo yemari kudai kutsvagwa iyi. Saka ndobva vaenda kunotora kuchikwereti ndozvatira mukadzi waGreatman chimbazo kuti vape 2.5 yechi yevabereki vemukadzi. Ndo mari yavaivi yakaitasa chabuda kumuchato pakazobuda 300. Saka iyi 2000 ndeyekuroora. Yanga iri yekuroora exactly. Saka ipapo kana pakadaro hazvaizogona kuti Greatman anoroorerwa nekuchatiswa. Iye anga because dhiri ravo ranga riri pamuchato. Saka uko kwekuroora uko kwanga kwapake. Saka kana achiti vakandipinza muchikwereti akureva kuti vakamupusha zvaanga asingafungiri. Vakauya neidea. Iye muchato maybe anga asingafungiri, maybe probably. Yeah, maybe you might be right. Kuti vakauya neidea yemuchato iye anga asati azvigadzirira maybe. Saka aiti kana ndachata ndichazowana mareturns ndendawana ndonobhadhara ndokavhira pa 2500 achimaona asi hazvina kuzobuda akadaro manje akazoona kwauya 300 because ataura muromo wekuti ndaitoona muchato uyu sekuti ndoti bridge rangu animona ataura mashoko iwayo so you find kuti hapana kunyatsa kubudiranwa pachena. Iye ane maquestions asina kubvunza paitwa deal avo sevanhu ivo zvavo zvakavafaira saka vanga vasina mamwe maquestion. Dai vaiva nemaquestions ingadai vakamubvunza zvavo zvaya zvanganaka zvakarongeka, but iye zvake zvaya zvisina nekuti munhu akamboudzwa chinhu chaanga asina kufunga nezvacho kwakubva angojambira mazviri kwakungowira nemusoro kwakuzozviona atovamo kuti no zvinhu izvi kaizvi ndine makosi andiri kutoita inke. But kana ari makosi ake ekuroora handiti anga achangoroora handioni paini chakanyanya kushata pazvi. Kozouya havana kuwirirana kuti mareturns acho anokandwa, mari dzinokandwa pamuchato ndedzani.
muonere wangu ini because dai zvichinzi zvipo zvinokandwa pamuchato ndezvake. Ingadai vanhu akatora mabhuku akanyorwa zvipo vakati mabhuku aya but makosi atakaita atatida kuti tibvise pamari iyoyi ndewaya. Kana paine minus achiona akanyorwa pasi. Asi iye ari kuklema kuti haana chaakaona. Zvimwe anotongozvinzwawo pasocial media. Anditi maona. Ndo pasina transparency yake ipapa. Moze SIS MELLY tikaenda kunokura uchi usiku. Paine mwena miviri imuchipinza ruoko nekuku ndichipinza ruoko nekuku tichitora uchi. Inye kana ndikatora mazana kunoku ndeichikofunga kuti ndofunga mondo yese iri kutorwa kuna SIS MELLY. Anditi maona. Izvo ikoko pamwe hamuna chamuri kuwana muri kubudisa mavhinga mwena. Saka hapana kubudiranwa pachena. Pachibudiranwa pachena kwakumutaridza kuti this is what is written, this is what we got, and makosi acho ndeaya. Ingadai ndona kuti ingadai achitanga kuwirirana nazvo achizvizwisisa. All right. Thank you. Papera muchato pacho vakazari kugara pasi vachiita ndikiri vachiita ndingati chiko kutarira kuti kuevaluata kuti zvinhu zvedu zvazvakamira sei zvazvakamira sei. Saka zvakangoti muchato wapera kwangoti ziva kwake hapana vanozombogara pasi kuti vese. Okay. All right. Kuti hanzvadzi regai titoreva makozo achawandisa regai ndimbotora vamwe. Maita basa hanzvadzi regai nditombo ndiri tena vanguri vabvira kufona chaiko chaiko vanogona kudaro vari hama yanhingikiri kana kuti varitori mukadzi wacho silibasiso. Okay, thank you. All right hanzvadzi. Hello. Yes, ndaona manguri mabvira kufona maswera sei? Maswera sei ndoda kungoisawo 2 cents dzangu ndisingazivi kuti vanhu vanenge vachitenderana neni here. Inini ndakatarisa SIS MELLY pamuchato waGreatman. Chekutanga regai vakuru vakati musaverenge kuti pamazaya achitonyaya ndichaita ukungani. Handiti chekutanga Greatman achivingwa isu hatizivi zvavakataurana sekutaura kuri kungoita munhu wese kuti oraiti akavingwa akatokuchatisa zvichazodini. Ende chekubvumirana ndechekuti hapana munhu ari kuti ngavatore zvinhu zvavakanga vasingadi. Iye Greatman knowing kuti aisponswa muchato, obviously pane zvimwe zvinhu zvauchaona kuti zvandidi. Ende zvaive right kuti apise mari momwe maka achitenga zvinhu izvi achipfekedza mukadzi wake bhutsu pachizotaurwa nyaya yebvudzi nechichi. Asi the moment yakasvika Tiyo achiti ndoda kukuchatisai, vangadai vakangotaura kuti isusu takabva kunokumbira muchato kana kuti taenda kunokumbira muchato tanzi kunodiwa 2.5. Saka iwe imbotimirira titange isu taunganidza 2.5. Chavakanga vobvumira ivo kuti uenda kunochata mari vasina chii. Ndopaya pavakati vatarisa mazai vakaona kuti mazai anogona kuchochonya huku 15 kwakunoti mazai apedza kuchochonya pakabuda huku 5. Handiti vakuda kuisa blame kuna Tiyo. Iyewo Tiyo tichitarisa mamanejero akaita event iri, vanhu vakanga vachigamuchira zvipo vakanga vachiverenga dzimari vakanga vachidii, pakanga pasingafaniri here kuti paiswe hama yemukadzi neyemurume. Ndopayazve patotarisa kuti matauriro ari kuita mukadzi waGreatman ane mapoints ake asingatombouisike kuti family matter yekuti sei makavinga mukakumbirwa muchato kutoda kukuchatisai mukabvuma. Maibvumire in the first place muchiziva kuti you are not being honest. Handiti. And Tiyo is not to be blamed for anything SIS MELLY. Tiyo aimaketa business rake. Ivo vakabvumidzwana navana kumanikidzwa kubvuma vakazvibvumira voga. Handiti. Ende pakuramba kwavakaita zvimwe zvinhu vachizotora zvavaida ivo. That's their own fault. Izvi zvekuzoya pasocial media vave vanhu vaakutongorwadziwa. Ende kuda kushoresa Tiyo. Tiyo is not to be blamed. Tiyo did what he could. Handiti. Akabetsera vanhu vakachata. Ivo vakamanyira kuita zvinhu zvavakanga vasingazivi kuti kumberi uko zvaizofamba. But Tiyo anenge audzwa nani kuti vanhu vada kuchata? Aiwa ka SIS MELLY asi zvinhu zvekuti kuchata. Handiti muri kuandastenda kuti isu hatizivi relationship yaTiyo naGreatman. Handiti kuzosvika Tiyo aende akataura wani Greatman zero kuti kwazita asingazivani akangondi approach. Saka ndinoda kuti Tiyo anenge audzwa nani kuti vanhu havada kutochata tazo approach vanhu. Paya pazonzikana vaya mai vanga vachitaura manje pavakati imarketing strategy yake. Handiti
akaonawo pakanga paine nidhi yekuti paitwe muchato. Tiyo haana kuvabatsira futi kuti chatai. Tiyo akasvika akataura navo amushowo vakapfuma. Handiti ivo in the first instance antimeli zvavaipiwe kwamundoda kutengerai chingwa. Imi muchiziva kuti chingwa ichi munoda kuchidya nemazai. Ani munofanira kuti muti hainini mazai kuzodyisa chingwa chadina. Mazai kuzodyisa chingwa chadina. Zvave kwandiri kuti ndochitaura iti chitsvakai mari yenyu yemazai. Inini kana mazai mamawana mondiudza ini ndoya nechingwa mochidya. Vangadai vakangotaura kuti tine chikwereti chanzi kuti muchate panodiwa 2.5. Havaifanira kumanyira zvinhu zvakawanda nekudidi handiti kuzopedzisira iko zvino vana maititi vakumhanya kunotora bhutsu dzavo vakuunza apa. Only kuti vatanishe zita rani ratiyo. And at the end of the day unoda kungogadziswawo pekuti vanhu vati hey zvirema zvinotora advantage. Handifungi kuti aitora advantage. I think kuti iye chete akangoexpectawo zvakawanda semunhu akaapproachwa achinzi ndoda kukuchatisai. He thought akatarisa maproblems ake akatarisa finances ake maybe nesituation yangu iyi nekuzikanwa kwandinoita pakauyawo macelebrities vachasvikawo bhisawo mari ichakwanisa kundikazvira 1 handiti at the end of the day zvichibva zvazotadza hazvo kuitika. Hatichadi isusu kuti vanhu vachiti zvaipa nekuti zvandanga ndichiexpecta. Ndouya kumba kwenyu sisimeli ndichiexpecta kuti sisimeli vane mari vachatondidyisa zvinonaka. Mosvika motadza kundiendesa kurestaurant mondibikira sadza mupamenyu. Ini ndinofanira kunotori nehama dzakadaro kola ndadu vaitira vhidhiyo yavo dzinobva kwadzinge chibva kupuchu nezvikumbo zvichienda kumba kwanhu usina kudamwa wakuuya ukarikana ungosvika sadza ndokupa wapedza usvikachinipa mari kudzokera wango wambodamwa nani ndambokudza ndiye mari yacho. Understand antimeli zvakawanda zvatisiri kutarisa ndezvekuti munhu kuti mugakuti antimeli kwamuri nedhiresi rakaboka pasaidhi zizo zangu ndoti atora henyu munofanira kungototi ndizaichi ndotoripfeka. Aiwa imi gamuchirai dhiresi iri moti maita henyu handiti motora dhiresi yamoisa mumba menyu kuti muchazosara mucheka paya pakaboka mosinedzera here kana kuti muchasara moisa uko mozopa umwe munhu zvazvenyu handiti. Iye angadai akangotenda zvemashoko akawanda ekuti hei wakazotsvaga publicity neni zvikazodiya izvo zvangovewo zvekutaura kwemunhu akanga aine tarisiro yake isina kuzobuda ultimately. That's my 2 cents. And iyewo tiyoka ngaachirega kuchiita makwikwi navo vanhu ava ekuramba vachipindidzana mashoko aiwa ini ndakazokubetserai pakati hei ndakazodai. Hazvisina zvazvichabetsera at the moment. Greatman atoratidza kuti iyeka is not grateful at all handiti. Ende mangwana iye tiyo wacho achazotibetsera isu toda akaiswa timeni tichabetserwa. Muchabetserwa mamuchida kuchata here Roda kuchata antimeli asi ndichabetsereka sei kana aiwa munoda kuchita rini Nicole? Ndoda kuchata kana mari dzacho dzaita nani. Aiwa imi tiupindure mubvunzo wangu tikongerei muda kuchata rini? Gore rinosati rapera antimeli. Makarogwa rini? Ndatoine 5 years ndirimo mumarriage zvichinetsa zvakadaro asi ndirimo. Ndotodawo muchato. Asi murume wenyu ari kutodawo kuchata here murume wenyu? Anoda asi takatarisa homwe dzedu tinenge tichingoona kuti hazvinogona kutirambira gore rino asi shuwiro inenge iripo. Saka ndopandiri kureva kuti vanhu vasatikanganisire. Kune vamwe vanhu vanenge vachida kutosponza like zvataurwa nakola kuti ngapatorwewo munhu ari mumadhairies ngapatorwewo munhu ari mustreet ngapatorwewo bofu remustriti rinokumbira mari nemukadzi waro ribetserwe kuchata handiti. But mangwana imimi antimeli naiye tiyo wacho nevamwe vanoda kubetsera muchabetsera here? Ndisada ndokubvunza kuti muda kuchita rini kuti ndikumbire tiyo akuchatisei akuitirewo zvakaitira vamwe. Alright, antimeli regai pese point yangu ndozouya kwamuri kuinbox nenyaya yemapledges. Vanhu vamwe arikagatiregei kuitana mupengo kana maenda pamuchato itai zvamafambira zvekuzoda kusvika maakuda kufadza vanhu nemiromo yemari dzamusitinaka pachitaurwa mari hombe tozopedzera mari dziya hatichadzioni ndozvinokwidza kurongonya yavanhu. Izvozvizvi Greatman kumba uko hakusi kutombonakidza achingofunga kuti zvikwereti zvindozvibhadhara nei handiti. Vanhu ngavati kana vakasvika pamuchato tisataunacho izvi zvemapledge zvekuti wambowirei usina uchiziva kuti ukuya kumuchato. Right, thank you very much Kola. 2 minutes dzenyu dzakwana regai tinzwe vamwe. Thank you so much. Right, regai tinzwe vamwe tautaura kuti 2 minutes Kola. Hello. Maswera sei? Rekati ripoti kuterera nyaya yamukoma Greatman
Problems isime ndeyekuti zvinhu kana zvinge zvapa social media ka vanhu vanonyepedzera kurongeka vachituka vachiti aida kuitwa zvakanaka aida kudii but kana munhu achinge akuaproacha kureva kuti ari capable kuitira zvauda kuita handiti saka quality yemuchato waaida kuwana aifanira kuwana nekuti vakamuaproacha hana kuti aenda kunobhega kuti ndokumbirawo mundichatisi handiti dai aida kuchata aingoronga muchato wake ega but vakatouya kuzomuapproach kuti toda kukuchatisa handiti saka vaifanira kuprovida ende nyaya yachona zvaiyesa haina kujeka zvachose sei pakanzi hama dzemukadzi nedzemurume dziende kutebho yemari zvakabva zvinhu zvakabva zvatangoshatochinja kuratidza kuti pano pane zvanga zvichinomira zvakanaka handiti kana achitaura kuti raitova bridge raifanira kunge riri bridge kwaari semunhu ari disabled anenge achitariswa kuti magifts achauya iwayai anofanira kuti sei kana ikava 3000 yavachi inofanira kumuitira something nekuti munhu akaremara akasiyana nesu tine makumbo 2 tinofamba everyday saka yes it was supposed to be a bridge. I agree with him. Right, thank you very much Kola. Thank you regaitizwe vamwe yo hanzi na Kola it was supposed to be sure kuti munhu asinawo makumbo asina chii saka akasiyana nesu saka kwatiri kwaari iye totoona soti aifanira kuti bridge kwaari wow auyawo nemuono wakasiyana neumwe watanga tichionawo pano wow ndo zvakanakira kuti amalive munonzwa pfungwa dzakasiyana siyana. Yellow Kola muri sei? Okay, ndoda kungoisa 2 cents dzangu on this issue inini I think panyaya yevanhu ava ka these people they were expecting more kuti since vari vanhu vekuti maybe great man munhu wekuti anozikamwa nevanhu vakawanda right so ivo vakafunga kuti pamwe maybe pamuchato rega tingobvuma muchato is going to be a bridge because pachauya vanhu maybe a lot of celebrities nedzimwe mbingawo maybe dzemuzimbabwe and a lot of people maybe tichaona macontributions since ari munhu anozikanwa but ivo manje problem yavakazoita vaifanira kutaura naTiyo because I think this matter havana kumanikidzwa kunzi tinoda tokuchatisai next week kana kuti chii ivo dai vaida kuchata of course yes vaigona kumuudza Tiyo kuti tipewo maybe kana period ye6 months togadzirira muchato totsvaga mari yekunorora in everything but ivo vakatongofunga kuti maybe tikanokwereta mari 2.5 patinozopedza kuchata obvious vanhu vachatouya nemapresents because nezuro palive anga akuti hanzi pasocial media ndiri kungonzwa kunzi mari dzakasvika kuma 20,000 and I was wondering kuti 20,000 ndedzipi mbinga dzaivako kumuchato kuya dzekuti ukada kutarisa kuti kwakusina mbinga mari alright kwakusina mbinga here mbinga dzipi sisimeli dzingabvise 20,000 20k sisimeli handizivi yaisambobuda paya sisimeli vanhu vakatobvisa I think munhu atoripo kutoti akatobvisa mari yakawanda maybe ndimaititi that 1,000 rand hakuna vamwe mbinga dzaivako dzekuti dzakabvisa mari yekuti inosvika 20,000 but ivo problem they expected more sisimeli ivo problem the moment yaunobvuma munhu kuitiswa something for mahala it means uri kutongoita zviripo chero ukatonzi uri kuuya kuzotakurwa neMazda because ndakazonzwa kunzi we were promised kunzi tichazotakurwa neBenz but takazoona kwakuya Mazda so from the moment yaunokutongobvuma iwo kuitwa chinhu chemahara expect anything chero ukapiwa something chekuti hausi kuchifarira you don't but vakanga vamupromisawo Benz vangadi vakamukwidzawo muBenz vokuzounza Mazda 263 iyo vamupromisa Benz sei Sisimeli zvinhu zvanga zvine masponsors handiti maybe imimi Sisimeli ndimamapromisa Tiyo kuti okay ndichakupai Benz yangu ichazotakura vachati right maybe musi wacho imimi pazvine zvakuzonzi Benz yakudiwa pamwe mimi Sisimeli zvimwe zvinhu zvinogona kungoitika mobva mati handichakwanisa kubvisa Benz ndakukupai Mazda saka muchato wopostpondwa because of Benz here Sisimeli
aiwa postponiwa havasiwaide vakamanya kugara paine plan B yeimwe bhenzi kuita kuti mwikadzai koita imwe bhenzi nezvekusponzwa izvi zvinhu zvine masponsors ende sponsor anogona kungochinja mafungiro kana kuti anozogona kungoti ndichakupai bhenzi kana kuti pane zvaitika pamwe maybe bhenzi yacho iyoyo yafa maybe kana kuti pamwe yaenda kuservice haina kuuya munhu oti okay ndakukupai Mazda iyi so Muchato haungatodzokerera mberi because of bhenzi haungasungirire munhu because of wakandipromisa bhenzi waakuzouya nechii you cannot do that. The moment munhu yaunobvuma zvinhu zvekungoitirwa kuna sendi rako ipapo ndo paunonga watoita problem munhu kana iwe uchiziva kuti you have got your dream wedding chingogara wangoudza munhu kuti okay it's fine imi muda undibatiro apa but chindipai period yekuti inini maybe iwe wakwanisa kutsvaga yako mari yekuti unonga uchizowedzeredzawo zvimwe zvinhu because iwe uri kuda dream wedding but dream wedding yako haungaitwe because of zvinhu zvekusponsor. So ipapo ndo pavakaita problem and they were expecting more from people. They were expecting kuti vanhu vachaya nemapresents akawanda, vanhu vachaya nemari and then tobva tatoita mari. You see, so that was the problem. Ivo vakatongoita problem yekuti they expected more and more yacho iyoyo haina kuuya. And inini I think they were supposed kutora vanhu vainyora mapresents acho naivo vacho natiyo vacho vese vogara pasi votanga kuverengerana vachiudzana kana paine vainyora votaura kuti uyu akapledge asati auya nazvo uyu akazodai but ivo I think vakazongomhanya kuuya kusocial media because I think these people there are some people vari kubackground vanonga vachitokocha kutoti makabirwa mari you see. So inini I think that was the problem. Thank you so much. Alright. Saka iva maiti tivanga vachitova chavapa mari yavo yavakapledja uku kuningikiri saka vakanopiwa 1000 kunobva kwasara 1000.5 vanobva vato maititi vati zvonizo 1000 yavo ivo yamaititi vakavati munozoya muchitora. Alright. Because hanzi musi wacho ivoyo pakatoita maproblems ekuti zvaitotaurika zvekunzi nyaya yemari dzacho dzinenge dziri kunetsa here so hanzi maititi vakazoti vachazovapa ivo personally vakanzi vanouya kuzotora mari yacho vachaenda vanopiwa 1000 saka pane pazo vakabvapo vakazoenda kunyaradzi vakanokumbira vakanogara pasakodza nyaradzi chaichaiye chokwadi chekuti mukoma takanga tatora mari yechimbazo chiti tiri kuda kuchadai inogona kuvabhadharirawo 1.5 yacho iyoyo hameno mari yakataurwa kunzi hanzi nyaradzi yabvisa mari yakati nyaradzi yakataurwa SISMELLY so they have to go there as well. But ndinokureva kuti kana vaine zvikwereti zvekuti zviri kuvanetsa munhu akavapa chimbazo uyu zvokuti zviri kuvanetsa kudaro vakaidzokera kune nyaradzi cheche vanogara pasi nevamutara nyika vanobhadharirwa 1.5 haisi mari yakawanda vanobhadharirwa vanobhadharirwa. Alright, thank you very much caller. Thank you guys. Thank you caller. Thank you. Okay guys, I think ndo nyaya dzemapira tachida kumboita nyaya dzedu tichimbopirawo pfungwa dzeduwo panyaya tichionesana right. So vaya vari kuda kubatsira Greatman guys, I'll find phone number yaGreatman momupa mari dzenyu dzamuda kumupa iye Greatman wacho andika ndichatsvaga namba yachona handina namba yake handitozivi ndoiwane pasi ndichatsvaga namba yachona then ndiyandopinda namba kana une chipo chako $5 ungomupawo kana une chipo chako $10 ungomutumira direct iye ikoko handika vanoda kumubatsira vaya mungovabatsira direct muchivakandira ma 5 10 15 20 25 30 45 zvichienda zvakadaro handimaona zvichienda zvakadaro so zviri kwamuri handika zviri kwamuri is the thought that counts. It's not about the amount but it's the thought that counts. Sometimes iwe uri kuda kutopa iwe pamwe breakthrough yakowo yezvinhu zvauri kudawo zviri pana Greatman apa ndatimbosiyana zvekuti Greatman akataura kuti chiya takati kudi pamwe breakthrough yemunhu ari kutodawo ari kusunduka kana kwawa moyo wako chikuti ipa kuna Greatman follow your heart pamwe breakthrough yakowo iwewe iriwo pa Greatman iyeyu ndo mashandira zvinoita ukanzwa hati yako ichikupusha pane chimwe chinhu chisinga make sense chiri kurambwa nevakawanda handika mwoyo wako kwakupusha iweka follow your heart. Your heart is the best prophet of your life. Inaunopa that little that we have you never know. Unozodzoka pana pachero kuti musi yayo vanhu vachideda ndakangoendesa $50 sidhi rangu ndikatosidha mufunge nchizo yako ndakatosvika kubasa ndakamirirwa nepromotion andainza ndiqualify andimazviona saka it's up to you.
kana chisundwa nemweya waMwari hakuna nokuvharira. Go there, go and give him. Mukoma greatman muri sei? Murege kundotsvaga nyaya. Muri sei mukoma zvanzi greatman? Zviri sei sei tisiwo vamwe mafollowers enyu kuFacebook tangotona nemuchato tinakwanisa kuuya tiri kure nemukono wangu $50 uyu mobatsirikanawo wapedza wosiya zvakadaro. Pamwe ndo pane ningikiri. People go watch Kusend TV. Mugonza Greenman is the one that asking for a wedding. So that guy akazi watsvagira munanda kuvaitira. Oh, okay. All right. Yakati gacha namba yake iripo. Mupe zvipo zvacho. Ipai greatman wacho. Ameno timuchapa kadi ameno zvipo zvacho izvozvo. Iko izvipo kumbacho kundia kuti mono zvinofamba sei. So but guys chidzidzo ichi. Musaronge muchato musati mabata mari mumaoko nemari dzavamwe dzekutemba vamwe mari dzavo. 1. Listen, number 1. Number 2, musanyanya kutopulana nemapledge anenge apledgwa musati mavepuwa mari dzacho. Handi mukona. 3, kana makuita zvemuchato yenyu iyi pamari apa isai hama dzenyu. Idzo hama dzeungodlawo futi. Isai hamene kuti muchaita sei kuti zvenyu zvinyatsomira nemazvo. Ipapo regai nditore last caller. Hello, last caller. Caller, hello. Hello. Yes, muri sei? Azvimbo live pakamboiswa nhamba yekuti vanhu vaise eco cash handiti nekusly media kwakaiswa nhamba yekuti vanhu vaiswe eco cash saka zvireva kuti nhamba dzakaiswa dzese dzi hapana here munhu akatombobvisa kana mari because isusu vamwe tikutorememba tichitomboisawo kuakaunti iyoyo. Makaisa mari kuakaunti yani? Ndikuedza kubvunza kuti Zimbo live yakatomboisa nhamba dzekuti vanhu vaise mari yaGreatman yemuchato. Kana paine vanhu vakazviona zvandiri kutaura. Mukaisa mari mimi? Vanhu vakatoisa mari. Koimi? Vanhu vakatoisa mari. Indakatoisa mari, indiri kutotaura ndinotozva ndakatoisa mari. Ende panotone mumwe munhu akabvisa even chipo chestove. Chestove. Makaiona ichipiwa ani stove yacho? Vanhu vakabvisa vakableja. Alright, izvozvo ngatiregere hangu ramba tichitaura izvozvo. But pamuchato waGreatman handiti. Inini zvangu zvandiri kuona unonzi tiyo wenhingiki weevhenda handiti. Haana kuda kuita open up. Dai zvinhu zvake next time handiti kuti zvisamunetse. Ngaangoshandisa mabhuku. Even masponsor yakaya aakapiwa nawo mari kana kuti vakamusponsor. Still zvinongoda kunyorwa pasi handiti. Zvangofana neGoFund. GoFund chaiyo indikabvisa mari handiti kuGoFund. After 14 days ndikada kungochinja mind kuti ndakuda mari yangu back. Ndobvumidzwa kutora mari yangu back handiti. Saka iye zvinhu zvake kana zvisina paperwork. Koma sponsor yakati Greatman ndiri kuona kuti zviri kukomplainwa. Ndakuda mari yangu yandakabvisa back kana kuti zvinhu zvangu zvandakabvisa back ndakuzvida. Anozviwanepi izvo zvinhu zvacho zvisiri kubuda because pakapa pamwe mari idzi kana kuti zvimwe zvinhu zvakatobiwa nemumwe munhu asi tombori ari kufungidzirwa tiyo wacho handiti nekuti anga asingaise zvinhu mubhuku handiti zvinhu izvi zvinosanganisa mari zvese ka zvinongoda inangwa ndakaona muchato naimi muchato wangonaona kwanda zvakadini. Ini ndakaona muchato uya nekuwanda kwakaita vanhu shuwa. Saka pakuwanda kwakaita vanhu vapakangobvisa $300 chete yakabvisa nadiwa hudhu iyoyo chete. Mudiwa hudhu akabvisa alright akabvisa tichiona tese handiti indakanyatsoona muchato akabvisa I think mudiwa hudhu akabvisa 200 handiti. Muchato wese uyu Greatman akabuda $314 handiti. Saka zviri kureva here kuti vanhu vese ava vamwe vakazongobvisa 114 from yabiswa namudiwa hudhu amana vanhu ngavaregedze kudai so kukola kuzimbabwe zvinogona kuita kuti vanenge vakatokuenda havo kunodya pasina mbobvisa mari zvemashuwa zvinoitika. Inini hangu sekuona kwangu kandakuona kuti alright apa panotori macompanies akawanda mamwewo vanhu vakadya mari nezita raGreatman vari kuti anzizvo neGreatman nekuti anofanira kuita grateful nekuti akaitirwa muchato. Imi nyika dzakawanda dzine mawedding planners. Kuita wedding planner handiti sekuvolontiya kwaakaita uyu tiyo handiti aitoadvertisawo business rake achitopromotochi
business rake handiti wakaitira zvakanaka munhu zvakafani kuti munhu ada kuitirawo Kanye West wedding for free handitani achizviadvertisa infact zvakafana Tilda uya akaenda kunoitira zvana maishowo vachichi handiti kwakauya vamwe vanhu mabrands akaita sana Nyaradzo voswesa tende dzavo vanenge vachitozviadvertisawo ka endi zvazvinoita Tilda chero panoita zvinhu naye ionesa mari kufoundation yaTilda ndiri sponsor handiti but Tilda handiti anobva ataura kuti ningani SIS MELLY vandipa 100 omwe munhu ari anonymous ari kwakati koseka andipa 3000 handiti but vanenge vachitaura mazvinhu but apa Tiyo haana mbobvira ataura kuti Nyaradzo yatibvisira zvakati akuzotaura nemuromo hazvisi right anyway vakashandisawo greatman nezveGreatman vanhu vavese vakumita munhu akashata kana mukadzi wake vanhu kubva vachiroorana vanhu vachingoti hey god digger mukadzi uya ukanyatsotarisa even mavhidhiyo yake kubva kudhara nditi anofarira vanhu vakaremara achibatsira achidya navo makonkluzi chichi murodhi mukatarisa Greatman wacho ane mari here handiti haatori nawo vanhu vachauraya munhu maZimbabweans achauraya mwana wevanhu akazviremarira one day muchafuma vanhu vachinzwa kuti Greatman azvisungirira kana kuti mukadzi wake afa handiti tozoti chii serious next time uyo wetiyo kanga angova transparent ongoita zvinhu zvemumabhuku anoratidza futi kuti zvekuroora zvekutaurwa zvemari yekuroora obvious hapana family inoti chata usina kupedza kuroora nditi aifanirwa here kuudza Greatman aifanirwa here kuudza vanhu vetiyo zvekuroora kwake handiti akangonotora chikwereti chimbadzo achingofunga kuti mari ichauya zveshuwa mari yaitongouya there's no way yekuti Greatman akangowana 300 pamuchato ndochokwadi pane vanhu vakaba mari apa inga maititi vatotaura kuti havana kuzobvisa mari yekuti vaive vatozviona kuti mari dzimwe dziri kungodisapia vataura kune live yavo kone mimi makataka kufonera mudzimai waGreatman asati aroorwa naGreatman inini mavhidhiyo emunhu uya ndakaona akawanda pane pamwe paakabudisa vhidhiyo akaenda kune mastreet kid handiti akatenga maconclus ake achidya achionokora achitoti nokora yakawanda chichi anoratidza kuti munhu wekuti nhango mukamubvunza kuti chii chaanoda kuita muupenyu munozoshokekana that lady I think munhu anotoda vanhu vakaremara unoziva pafeya nekubatsira but vanhu vanomutanzise gold digger for what seriously mazimba ngatiregedzei kudai wedu enezvo vanhu vanenge vachimukombera nasinikiwe bla bla sinikiwe akatosiyana nauyu that guy wewedding planner ari kutotsvagawo business vese vange vachingogena hapana anga asingageni iye akaitira ananhiki anenge akuzivikanwa kuti kune Theo wemaevent handiti haangoitire vanhu for charity vese iye anotone mukana wekutaura neana Nyaradzo nanani nemabrands akasiyana siyana hakusi kuti anga achinyanyo but iye anga asiri open murumuru ndochokwadi and vamwe vari kuti hanzizo munhu akaporomiswa Benz handiti pane kambani yakaporomisa Benz yakabvisa Benz yacho kuti yange isipe munhu wozonzi chikwira iwo Mazda iyo Benz iripo wakuzopa vamwe vanhu Benz vanhu ngavaregedze kudai wedu munhu akaremara ngavachimuregedza nyaya yachona oright ngaingopera vanhu varegedze kuramba vachingotaura nezvaGreatman vanouraya mwana wevanhu immune system yake haina vatombosimba akapedza almost 9 hours akagara muwheelchair but vanhu still maZimbabweans I'm ashamed to be a Zimbabwean. Seriously. Machema kola guys paita point panapa tarisai muone pawedding yaye akagara 8 hours achisumudzwa nevanhu achiendwa naye it's not fair. Right, paita makolas auya akawanda but matauriro avaita kola aita kwakundisheka somehow I don't know why
but ataura zvimwe tachitaura chiseka chidi but matauriro azouya uyu kauyu aita kusheka I think atumwa kuti atitsiure or something I don't know but kana kune vane manzwa amene kana mafila zvandafila matauriro ake ane kamwe kaudzamu kanako so kamwe kaudzamu kanako and I think ari kutotsiura kuti tisaite vanhu vari disadvantaged ningirikiri vanhu vane disability advantage andimazviona taura ako zvakapani paakataura ngoti pasocial media pari kunzi ndakaona 20,000 handiti aingotaura kuti pasocial media nezvinenge chiti chi ndakaona 20,000 but handina kuona chinhu handiti haasi kuti akaexpect iwe uri wedding alright uri wedding planner unoenda kune munhu unoti I'm going to make you to give you your dream wedding zvinoitika unowacha here ma-wedding planners ona kuti ma-secret wedding kana kuti chi handii munhu anenge achingotsvagawo femu saka iye anobvunza uye aifanira kubvunza greatman kuti chi greatman ukuda wedding yako unoda chi nechi handiti vakagara pasi handiti greatman otaura zvinhu zvase zvaari kuda uyo ozoenda kunotsvaga masponsa anyway amoti tiri kumboswere tichitaura zvakawanda se tiuda uyo zvaanongoita ndo zvimwe chete zvakada kuitwa nauyu apa kungoti uyu iwedding planner professional anotochajawo sometimes but pana greatman aitoda kutogena handiti iye ogena greatman wochata handiti but obvious greatman aitozofanirwa kusarawo nesomething but atobuda mari handiti atobuda mari greatman avanhu ngategedze kudai so mazimbabwe takaoma akomana panyaya yegreatman hamutsi vanhu vasiri kuzviona kubva vachichata vachiroorana hanzi ngaaende kudna ngaite se munhu akaremara achagona kukwira here aiwa vanokwira chiuno chake hachina kuremara kakaremara maoko nemakumbo asi chiuno chake chiri raiti akomana kangategedze kudara tinonzi hanzi tine vanhu vakadzidza muzimbabwe but so zvinotonyadzisa munoziya zvakaoma aiwa kola maita basa mazombotitsiura henyu thank you very much matsiura ane nzeve dzekunzwa anzwa naye asikana vedu dna yeyu zveimi munoti haana kuremara chiuno zveimi handiti maoko ake nemakumbo ndiwo akaremara chete here chiuno chake chinofunctionaka handimaona ndo basa remudzimai vakanobvisa pamberi vakaita handiti hapana kana nyaya apa chiuno chake chinoshanda hachina kukanganisika anomaona tatsiurwa ikola maita henyu vedu thank you very much musarega tichirasika mazimbabwenzi rambai muchitidzorawo mazimbabwenzi dzimwe nguva hapana kumira mushe hallo hai SIS MELLY mushe muri sei tiri right zvokutaura nakola tisi kuzviramba but kola ari kusaunda kunge hama yepadhuza I knew kola ari kuti hanzi vanhu vanga vari kumuchato vanga vakawanda guys vanhu nomumboza kuti inini pandiri parapa nokora kwadaita SIS MELLY asi anambobvisa present kumuchato kunze kwehama yangu chete nokuenda kumuchato kungonochiva chete vanhu saexpected vanhu vakawanda vese vakadzisa mapresent thats not true vanhu vaya vanambobvisa mapresent havana ko vhidhiyo iripo vanhu vadzokodze vhidhiyo vachiplaya part by part vachinzi uyu akabvisa unomubvunza naiwe wakabvisa apa iri kupi mari yachona handi pane vhidhiyo zvine proof zvinhu zvacho it's not like zvinhu panga pasiri kurekodha or something pane proof vavanobvunza kuna irekodi ende kola uyo ihama ngasadaro ihama wow thank you kola thank you alright sharp right amen kanzwa ndasei handizivi ini tashota ndasei asi common sense dzinongotaura kuti it's obvious maoko handisi roko rwandiroshanda rumwe roko harishandi plus makumbo ake ndiwo asingagoni kutsika angonoshanda ndichi asi west yake inoshanda saka anongotora murume wake chitomuisa paposition zvatopera nokuti chiuno chake chinoshanda right guys I think nyaya ikaita iperepeta tataura saka guys gaitsvage nhamba kana muri kuzivawo namba dzacho dzaagreatman guys tikandire papage donata guys you're more than welcome to send something and it will make a difference kwavari send something $5 $10
$20 kana kana wafunga 100 cheche, it's up to you. And it will make a difference kwavari. Antimashona. So guys, shawoma handiziviwo. Thank you very much. Regaiti vazorodze titaure kuti tatangoitaura tangona ichitaurika uchinetsa but indandire pfungwa dzangu dzenikikiri idzo dzekuti greatman but aifanirwa kuitawo sei ndonyaya yakandibata-bata kuti chero chatochinza ndamari vakumana pakana mati muda kunditira muchato wedu nditenderewo kuti ndigarewo padialogue yenyu nditaurewo zvandotaura zvandodo kuti zviitike muchato wangu kwete kuti nokuti muri kundiitira moti kwai handasei zvinyatso kuzobuda hazvizobudi tauda kuda kuvhara vakufona futi gaitikutoekupesira. Kola hello. Kola hello. Hello. Muri sei kola? Tiripen makadiwo. SIS MELLY, ndinongotaura chete pana kola ngachiti tiyo events anofambisa zvinhu zvakanaka and accountability. Makaenda papeji yake yatiyoka from January. Update achisa maphotos ezvinhu zvese like madrinks, machickens, update achitenda macompanies achiwa aidonate. Saka I don't know kuti vanhu vaiti ipi. Pozoita futi iye panyaya yezvipo tiyo akatizvo iye he wasn't involved panyaya yemagift. Hama yekwagwaze nehama yekumukadzi ndo vainyora nekutora zvipo. Iye he wasn't involved. Saka mhenoti sei vanhu vari kuramba vachimublema. GreatMan apologize. But apologize to munhu anoziya. Aiuya hayo because haasiri munhu atanga obatsirwa. Mfunge kuti madam boss akabatsira vanhu vakabatsira vakaita 2 weddings so far. Hapanomboitwa mutauro. Sinikiwa hapana kuita problem yakaitwa natiyo futi and tiyo aitotizvo iyi wedding yaGreatman vanhu vakawanda vakatopledge. Vakaunza madonations more than yekwasinikiwe but yekwasinikiwe hatinombonzwa hoho yatiri kunzwa iko zvinezvi. Chete chete panoinvolva nyaya dzemari kola chero pasina mari dzadliwa panongonzi padliwa mari chero dzadliwa panongonzi dzadliwa panonetsa panoinvolva nyaya dzemari panotonetsa chete panonetsa panonetsa because vanhu vese 647 vari panapa palive endai kupage kwatiyo munoona kuti anga asinga update here. Imwe accountability yarufanira kuita ndeipi? Ngatimutendewo vedu akaita zvinhu nemwoyo wake. Ewa isusu asitiri tofanira kutomutaura because tatosumudza page yake so ende tari pusha singaiti because the more yatiri kumutaura the more vangu vasingaziva vanotsvaka kuti page ndiripo tonolaika. So tiyo nasi ndofunga warara uine more than 3,000 followers, new followers nasi. Tese tandisingamuzive but because iye akataura tizvo aiupdata papage ndakabva ndamhanya unotarisa kuti ndione ende zveshuwa aiupdata kubvira kare ana weekend kuti zvabvuma kuita MC chichi achitaura zvese zvaaibvumirana nevanhu aibva anoposta kupage kwake. Saka mhenoti vanhu vaida kuti aite sei. Plus GreatMan wacho anenge asina kunyatsorongekawo uyu pakuti angobvisa tsvakirai kuno chete achitemba nemari yezvipo ipapapa anopafambisa zvakanaka. Asi akatozorora hake ne 2.5 yachoyo. But chimbadzoka chiri kudiwa dzosera. Anozongoona zvekuita murume. Anoone kutamba murume. Antori nemaconnections emakambani ekuti anogona kuenda kunochema vakamunzwira tsitsi. Because vese ana mataranyika vakatobatsira towards his wedding ende zviripo papage yatiyo iyo. Ende vamataranyika chibva imangomubatsira kuti zvakare kupedzisa chikwere che 2.5 chaanacho. Zvakaoma hazvo. I will never do this. But he has to do that, to do it now because so that he pushes his brand. Munoza ini chiri kunyanya
zvinoshamisa vanhu vari kungoti tiyo handitika ngoni mune tsiwa was also part of the organizers. Aiwa, muridzi wekampani ndiye nditiwo events. Yeah. Amen. But ini nangu hapana mari yakadyiwa hapo. Panonetsa. Nyaya dzemari pagara panonetsa. Ipapo if it's a fact, talking from experience. Pangoiswa sendi chete. Munhu unobvunza munhu wakabvisa mari wakadligwa here? Haana sari kuti mari dzakadligwa. Saka panonetsa. Anongoti ari kuti mari yakadyiwa. Greatman otuka hake ningirikiri hanza. Kola, hold on. Pana munhu ari kufona directive. Patime makadara pana munhu ari kufona directive niki Kola, hello. Hello, Tati mari yenyu ingapera handati nditaurawo nawo yaGreatman. Greatman ane matauriro aita paya ishows kuti haasi grateful. So pane maphotos akaitwa. Hello, Dylan. neti-CEO. But Greatman ane element ke-pride. Akakomplaina kuti madrezi anga asiri right, mawizi akanga asiri right, all those things. Can you imagine kuti isono takatochata zvinhu kana uchitoziitira muchato wako zvinotemesa musoro kutoti munhu kana avholotiya kuti akuplanire. Zvaza kuti communication chaiyo panga pasina. Ivo veCEO vakatoona kutoti munhu anenge asingagoni kucommunicate kana zvakanaka anorama, vakatoiga ichingoita nepesi yedu. Inotyika mudhozimbo sisimeli. Iye zvino Muchato kashoma kuita zviposo zvakudhara zvese zvekuti vanasisi vedu vakatata vakatenga dzimba nemari yemuchato. Ezvo vanhu vakungochata for the sake of kuchata kwavo kuti vari kuda kuchata, kwete kuti kuchatira zvipo. Iye akachata in the sense that aitoda zvipo. Kutoona kutoti aita something. Handiri munhu agara akaita zvekubheka. So ndozvapanga akatarisira ipapo. Which is bad. And kuti imagine kuti iyo mota yaaida iyoyo ndokunga neCEO vakashayawo masponsors. Wakashezewa Muchato uya kuti kwaya kushezerapo kuti mari yanga yakakwana. I remember pane imwe page vanhu vachiti ndaona Muchato waramba uyu. Thank you, Dylan. Vanhu vanochata nezvikwereti zvisimeli. Inini izvozvi ini Muchato wandakaita wangu ndanga sina kana chikwereti, but I remember I sponsored someone akatondikwereta mari nanhasi haisati yadzoka mari iyoyo. Vakaita status wedding yakanakidza yakatyisa, asi ndingangoti the whole amount yenge iri mari yangu. Ndomupuwa mari yenyu Kola. Makadii kuenda kunokerechera zvipo? Makadii kunokerechera zvipo Kola? Aiwa, zvipo hazvichabudi nekuti problem ndeyekuti vanhu vakachata ava vanotozikamwa vari mbinga. Saka vanhu vaiuya kuti tiri kuenda muchato wembinga. Handi munoona. Saka vakatouya asina zvipo yovaiexpecta kuti zvipo zvichabuda apa wamboedinowa even business rako uchigadzira muchatoka kuti usanyadzisa semunhu anenge ane mari. Zvakaipa. Business rogara toita fallout. Tori nechikwereti izvozvi, tori nemigration stress, haichabudi business radown. Saka Greatman anofana kutoappreciata. Izvomwe takachata kudhara zvitula tisina kana vanototibatsira kudai so. Akatobatsirwawo zvake. Otosema 100.5 inotodiwa kudai nezvakanaka. Kuti vanhu ndakazochata nekuti ndakachata. But this is what I'm having now. Chekunoroora vanhu vomunzira tsitsi tokana sesendi. Kuti achita blame game. It's not fair. That wedding was put to a design. It's takatoyadwa. All right, Kola, thank you very much. Regai chimbonzwa vamwe. Okay, Bye-bye. Right. Yes, Dylan. Hi, how are you? Good, and how are you? What's Good your morning. number? I think it's morning in Kenya. Yeah, it's 7 in the morning.
What do you say, Mrs. Melly? Did you boy? What do you say? I'm good. What do you say, Mama? Ah, chiringo daro. Honestly, I just got in. I'm not really sure what you guys are talking about, but I thought I'd just come and say happy Valentine's, honey. What Dylan? On that, see, I really Guys, don't my love never like that. They are Dylan. They will not pay. They are Dylan. My love never like that. More than Jean. That's not Susan. Good mom, I'm going to get happy Valentine's. Okay, no, it was near waGreatman. Muchato, he and it's a Facebook. Oh, okay. I can't comment. I actually just came for you, Sister Melly. Oh, thank you, madam. Thank you, madam. I lost your number. Thank you very much. Thank you. No, I'm still waiting for you to come and the day you come, just tell me in advance so that I can organize some other people for you, so that we just be in the comment section and listen to you guys talk. You mean the LGBTQ? Yeah. Oh, okay, for sure. So let me know whenever we're ready. All right. To have the live with you guys, for sure. All right, sharp. By the way, I love you, LV, honey. You're looking good. Love you too, brother. Take care. Love you too. Sharp. Bye-bye. Bye. Bye-bye. Guys, msadaro mani miki mwana wangu msadaro. Mwana wangu. Ndoye kumasabha panenge ngochanyira kumapurazi kunoku. Ndoye kumadheudhe uko kuInstagram ndokwawo kuno kwaingotega timunodongorera kumapurazi kunana mbuya vedu kokuti kuri sei. Anomaona voya zvavo votidongorera. Anditika. So right there, guys, that was Dylan Bala. You can find him ku Instagram. Kune vanoda kumufollow, you find him ku Instagram. ELGB, LGBT community ndizvo. Zvemagay nemalisbans izvo. So kana tiza tinowira kucategory yemagays iyo kana category yemalisbans, and this is panapa, we don't judge people. We don't judge people, right? We embrace munhu. Tinoda munhu wese sezvaari. You can follow him ku Instagram, and he's open also. He's socialite. So you can even go kana uine zvaunoda kubvunza concerning izvozvo zvamunoita izvi. You can just go monobvunza mibvunzo inokunetsai. Maybe hausi sure kuti uri straight here kana kuti uri uku kumagay. Unokwanisa kuenda unobvunza kwaari, anokwanisa kubatsira. Andimaona anokwanisa kubatsira kuti zviri kufamba sei chii. Munokwanisa batsirwa zvinhu zvakawanda ikoko. Muchabatsirwa zvinhu zvakawanda, right? Angori socialite reku Instagram. She is just a socialite reku Instagram. Anonzi ku Instagram anoshandisa rero kuti Dylan Bana. Anoshandisa Dylan Bana iroro reku Instagram. Right. So guys, nyaya itainzwa guys, ihameno. Saka vanoda kutumira mazvipo zvavo, tichakupai address, motumira number, motumira zvipo zvenyu. Hakuna unovharirwa panze kuti utumire zvipo zvake. Anditika kana unoda kutumira zvipo, you are allowed kuti mutumirewo zvipo zvakare. Handiti hapana munhu anovharisawo zvakare zvipo kuti zvakamira sei. Handitika right. So guys, maita basi taswera. What did I want to say? Okay. All right, guys. Indakwenda gaitobika nasikuenda nobika. Ndagaitende kunobika guys. Ndadaudzwa narudo ipanapa ndikatichega ndibvira chingobata nyaya yaGreatman. Ndadaudzwa nebaba Siruda. Right, kabe kuchirungu kuseri kwai kuhoti chitazi wati koko kumachitazi wati. Right. And ameno tosangana nemusi wechitatu guys. Andiselina mugoni kuhosta behind bus here. Anonzi chima busted abroad because I want naimi tingata 3 shows ze busted abroad day one. Zvinoita vawanda vanhu vari kumajere vari kuita. Saka vanhu kumajere kwakagara chingore mafoni nai vari kuita reach out kumajere kuvanhu vawanda guys. Vanhu tumbare amanda vari pamuromo. Regis aiwa mwana ndapota chidzorwa neshamu. Andapota chidzorwa neshamu, especially inini ndikatanga kuwana reports kuchikoro. Handitombotambi vana vemunomu ndinovaziva unhu hwavo. Ndinovaziva unhu. Mwana akatongohamvera ahakira ukasamutaridza kuti handitozvidi unokudherera. Vana vemuno vanodherera
vanodheererana vanenge vachiudzana kuti tinotosungisa vabereki ukarohwa nebereki namusungisa ini manje ndinotokukwanya animona ndinotokukwanya chaicho kuti unondisungisa tione kana wandisungisa uenda unogara kumapurisa ikweyo handimaona so vana havadi kunyanya kuregererwa guys vana vemunomurega nditokutaurirai vabereki vanotogona kutoenda kutobvumidza mwana kuti enda kuweekend mwana anobuda friday odzoka nesunday mwana anenge ane 13-14 years guys isati tina unhu iwowo tiri mazimbabwens kugara muno mazvire kuti ndava muSouth African unhu mwana angangoita seunhu handichika hasi kana ave independent ave ne18 years as long as achiri mumba mangu anongotedzera mutemo yangu kana azove abuda mumba mangu akuloja kwake kwanenge achigara achizoenda ndo panenge kuita zvaanoda kana ari pamba pangu my house my rules letiri busy ashi musoro wangu kutema minoti chizuva kwanambofamba musoro wangu kutema kana ndoningirira ndinouya nenhingikiri ndinouya nemusi Wednesday andiwana I'll come neWednesday ndiri busy kana ndisingabatiki pa unongoziva kuti kunokutofanga kuti timboshanda kuti tiramise mhuri andimaona so guys ndikatongoona report chete ndatumirwa message kubva kuchikoro handika kuti kwai haitwa inonzi d what a man no chirungu chavanyorera papa zvezvo kuti zvomwana anenge akabhanga lesson I want to know akabhanga lesson ari pai akabhanga lesson achitei ari pai saka izvozvo imhosva hombe yoyo yokuti inorikitigwa munhu it's a very big crime Tale, thank you. It's a big crime yekuti munhu toida kuzoti munhu wakakabhanga class wakabva pano makuseni ukakwira taxi ukaenda kuchikoro handiti ukadzoka uchitenda kuchikoro ko apa ari kunzi wakabhanga class iwe wakabhanga class uri pai munoona zvinhu zvakadai ndozvo zvokuti hatifanira kuti tiiginowe madzimai ndo panotangira mviro mvuro ipapa wakaenda kuchikoro handitika wakabhanga class wanga uripi where were you hai vanamboshandisa detention ameno rimwe wedzi rashandisa kuti takaigudii amen where were you saka izvi zvakadai so izvi zvinorovesa vanhu zvinorovesa munhu hanimaona zvinhu zvinotorovesa munhu izvozvizvi kuita kuti uzive kuti nokuti chikoro chinotaura vanotoripota uzive kuti next time kana ukapama futi haucharohwa asi kuti unopondwa haurohwi asi unopondwa ari kuhigh school exactly chihera zvotakira ina handina mwana anoita high school handina mwana anoita high school handina mwana anoita high school sorry anoita sleep over. What is sleepover? Vaida kuda kunisa pano mama. Hey, my friend is saying we must go for sleepover. We are going birthday sleepover. Ndikati sleep over my foot. Sleep over my foot. Hakuna chino sleep over pano. Sleep over yekuita sei munhu anobata kumba kwa mai yake kumbedha wake. Washaya mbedha iri pano unoda kuenda ku sleep over. Chawashaya pano chimbodza kuti chii kuti uende ku sleep over. Ndobva ndachivharisa izvo. Ndikati ndata sleep over unouya pano. Whether sleep over yacho pano asi iwe zvokuti ubudekere chinda ku sleep over hakuna izvozvo and that's what I do vanouya pano and kana vari pana ndiripo hakuna nodakete and avadzokika kana vakauya pana vadzokika because pana pane mutemo kana vanenge vachiudza kuti tiri kuenda ka tozonobuda tizodidika vanotona masamba akachinja kana vatouya pano uchauya ku sleep over yako yoyo handouya ku sleep over indanovata chero masikati hauvhunzwi uchauya pano sleep dera wapinda uzobuda pana musi waunoinda unless ndakutumai kuti ndaibindai kumashopuko pasina izvo kana ndabuda neni hakuna kwazi munorova nebhandi sleep over yekuita sei hakuna kuti vanhu kuchikoro vanganyepa mai Davis mwana ndiye angatonyepa hakutomborina kuti management administration kuchikoro inganyepa mwana uyu ndiye kana utomuteerera ndiye anotokunyepera ine tozozvitakabhanga kubhanga hakuna reason ndochokwadi zvokuti vandichamuteerera kana kuti kudika kubhanga hakuna reason yandisingazivi ni pano wabhanga class 1 kuma mwezi wapinda iyo period yo wewe you hakuna chikoro chinganyepa hakuna chikoro management inganyepa yangovenga mwana 1 pa chikoro chine vana thousands hakuna zvinhu zvakadaro hakuna zvakadaro hakuna animaona saka hatisi kuda kuti tiswere munhu anogadziriswa kumwashamu guys inoranga mwana shamu inoranga mwana unoranga mwana ko because unenge uchimuda kana usingaitai henyu zvokuspoila venyu vana muchidini nanditi izvozvo ini panorohwa munhu pano iyo demerit ndo yakiwa yataugwa nankikiri demerit ndo chakanyogwa iroro kuti your child has been demerit meno izvo zvanyogwa iro anomuona saka mwana anonyapudzigwa isakura chirohwa neshamu tine musikawa and it turned out to be good later
asi taitonetsawo. Saka musika waiyoyi ndizvozvo kazvatotanga totorova ipapapa. Ukanava kuzonyora ripoti akasi kutanga niti exactly, thank you. Saka kana munhu ari grade 8 grade 8 kana munhu ari grade 9 kana munhu ari grade 9 handiti odo kakasi kutanga ka panozoti grade 12 unenge wava nemademerits mangani. Vanenge vave nemademerits mangani. Muno sometimes guys zvikoro zvemune zvedu kavedu kakungwani zedu vana indonesa kuti vana ngavaende kumaboarding kuZimbabwe opota chiya maholiday kunoko. Nokuti chokwadika anti demerit kuona wadedzwa. Thank you yangitanda nditozviziviwo zvemademerit izvi ndatongochionawo chimese chicho nhasi. Yangitanda ndatongochionawo nhasi chimese chicho handitochizivi. Kurovesa nditorovesa chikoni ko antiridze nekurova ndekuti awe kutorova munhu kurova kuti munhu yatsohwirira nyama yatsokuhwirira bhande kai zvino kana ukarova shoma hapana chanhu kuti ndopamana kuti havarovesi. Unotonyatsarova munhu chekuti ayatsoziva kuti ndarohwa. Aiwa vizvo zvekuti domestic violence ina ndisikuita domestic violence panapa ndikudzora mwana. Kudzora mwana nodzorwa mwana nebhande. Isu bhande rakura chitidzora tinambokura chiti abuse takura chidzorwa ndozvatinenge chita. Saka nyaya dzekufurirana ka peer pressure dzokasadzikata musoro iko zvinoparapadzika ndokudzai kuti next year panenge pane muzukuru pano. Saka ndozvada kuti tigare takata izvozvo nokuti vanonyengerana vana vemuno. Remember kuti anenge achitonzi uri balance. Musakangana kuti mwana uyu muzimba. Vana vemuno ava vana vemuno anenge achitonzi uri balance. Mama hako kibare waits kibare waits mama hako uko muraho bomme varuna vari dumelela kurevie nothing wabona vana mai vako ibare isu vana mai ndibvunza tiende kumafaro ndokwa zvinotangira. The next thing drugs, the next thing sex vakadhakwa nevakomana, the next thing pregnancy, the next thing sick neaids. Anmona saka isusu vana vanodisciplinwa. I was love day kufuro kunyanya kwini kukwira kuzvine ichakwira iye panenda bata bandi unasanda bata unozviziva iyi kuzvinenge zvinonese andozviziva foro gonya neso pandaiza zobata bata kuti ave 1 on 1 tatatana kudai ndopanokwira foro gonya manje papo ndachizoti right iwe uda kusvita ani handi uda kusvita mai imboisa uyatirovani kana watadza kudzidzosera nhasi ndochikurova ndozvo zvinoda. Ndorova nebhandi hangu ndorova nebhandi. Saka guys regai ntinde tionana nemusoro uyu musoro wangu kutotema pandabva yedemerit iyoyika musoro wangu wabva watanga kutotema chekucheko kuti chii chandorinzigwa demerit yekuita sei pano pamba. Demerit musoro wangu watanga kutotema pandabva zvedemerit idzidzi. Saka unombozozvibvunza kuti nai ndikukanganisa here kuti unospoilawo vana uchivaita sezvavanoda uchivatengera sezvavanoda vana ava vanoshayiwa chii zvokuti unotumigwa demerit. Unozvibvunza kuti anoshayiwa chii. Mumbozati kune vanoenda kuchikoro vasina bhutsu but ane hunhu kuchikoro achititwa leader kuchikoro because anenge ane hunhu hunomwisa mvura. Unoenda nelunch box mumwe nguva akada kuti handidi lunch box pano ndikuda kuenda chikoro ne50 rand and vachispoilwa vachipiwa ma50 rand every day. Nadhidhi vacho havarovi vana havarovi munhu dhidhi vacho havatombogonyana kusimudza roko rwavo vachirova munhu. Saka ini panapa ndinodisciplina vanhu nokuti dhidhi vacho vanotoya vachireverera vanoda kutotora hunhu hwemuno ya anomaona. So ndichida kutohwisa kuti kune vanhu ndogara ndichiudza kuti example kuti honai vana tasai muone vamwe vana tasai ini. Saka kumenenge mune ivo dhidhi vacho navanenge vanoda kuzopota achipiwa mugove nokuti ndo vanovharidzira. Ukati udai senge chikeli chikeli ukati utange kutaura kuti naiwe keli chakati anomhanya teti mama is doing this mama serena keli omsena munati kuremadza mwana ikoko. Saka ndichavasanganisa vose pamwe chete kuti tinyatsodzifambira nyaya dzacho because it's not right guys, it's not right kuti ini ndinda kutoitwa munhu akaipa nevana vachimanyira uku kwavanenge vachipiwa protection asi ndichizama kuda kusura vana. Right guys, ndakuinda foni nhasi ndotora magi foni nhasi tongotora chako ndofeya itoripo plus mafoni akatiparira mafoni aya. Saka indopota ndicheka ndichitoona
So guys, in that point, talk about it, bless you guys. I love you so much.